Amen. Amen. Hallelujah. Amen. How many are excited to be in the house of God? Can you clap hands for yourself? Pazvinhu zvose zvine basa chavaita nhasi kuregedza kurara kuchiya kunonamata. Haleluya. Toita zvakanaka vapinda Mwari. Inini I believe so much I can rather not pray for people, but azvigone kuti tisangane utadza kunamata. Haleluya. Pazvinhu zvose zvandakapiwa naMwari achindibetsera, haukwanisi kusangana neni wotadza kuimbatwa kunamata. Kana usati wakunamata wega hatisati tatamba tese. Haleluya. Ukafamba neni mazuva mashoma shoma, kurara chaiko chaiko kunokwanisa kunetsa. Hallelujah. Because kunofanirwa kunamata. Men ought always to. Hallelujah. Jesus gave a parable and says men ought always. I want to prepare. You are going to pray. Listen to me and listen to me very carefully. Right now, my problems I can to siana. Muna wakamira padhuze naye ma problems ake neako zvakasiyana. Chakutuma kumba kwako uchiuya panapa ndicho chinofanira kukutuma futi kunamata. Kana matiro kako gakaratidze kuti wauya pano une chinangwa. Hallelujah. I always say these things and I will continue to say it until it sinks in your mind and in your hearts. It is possible to be in a pool where others are testifying and you remain with no testimony. Amen. We have to come with an attitude. I will not remain the same. Yes. We want to pray this midnight hour. During the midnight hour. Most of you sleep well. You wake up with a sickness. Yes. Most of you had your parents died. It was during the night. The next news that you heard, he died when? In the night. It is during this time where determinations are made in the realm of the spirit. Hallelujah. It is in the midnight. Both of them were asleep. One dog ralisa, dog ramanawake, and no vafa. Muagaralisa, marriage, I got told, Wagarara, Nukurara. Muagaralisa, Masalaga Pera, Akamsina Chizi, Panama Basina Jumbuya. I will not see up the cheat at Aitika. Shagatka was single. Hallelujah. Hallelujah. Everything is upside down. But right. Hallelujah. Hallelujah. You can be awake. But your spirit is asleep. This is why the writer of the book says, though I am asleep, but my spirit is not asleep, it's awake. Amen. May your spirit be awake. I'm ready to pray. I want you to raise your hands to the Lord and say this prayer. Even those that are watching online, I want you to join us today. Say in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Any power assigned against my life, as I
In the mighty name of in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I will not waste this night. I will not waste this night. I will not waste this night. In the name of Jesus. If this prayer you are going to say it meaningfully, with all your heart, tonight must mark a day that your things will change in your life. I'm going to talk to you. I'm going to do it differently today because now I want you to sit down for a while. I want to talk to you, and I want us to. Those that are online, I want you to listen and to listen very carefully. Hallelujah. I want you to know that the purpose of this all night is to equip people to fight. So other people ask, why is it, man of God, you don't talk about other things? I can talk of many things, but the assignment, the reason why we have these midnight prayers and the reason why we are meeting every Friday is to equip some. Hallelujah. Amen. Saka tikutira kukubetsera kuti udzidze kuzviitira wega zvinhu. Hallelujah. Tikutira kukubetsera munhu abatsirwa kune chirungu chinoti munhu apiwe, you do not give a man a fish but you teach, right? Aupe munhu howe but unomudzidzisa kuti howe dzacho dzinoitwa sei. Bosi mangwana acho achida howe dzacho sina, they will die. But there's a provision in the system or in the kingdom of God for you to learn it and to be a master. To master prayer. Of anything that you can choose to master, can you master prayer? Prayer is simple, amadzangu. That's what you are going to do with foundational altars. I pray that the devil will not blind your ears, because what I'm going to be discussing with you today, the purpose of this discussion is to see you or to open your eyes. Why are things going the way they are going in your life? And if you are prepared and if you get this, you must sign today any document of poverty, any document of anti-marriage, any document that is set before you. You must say, today I have access to the mysteries that are made available for me to come out. You must sign out that document tonight. You must say goodbye to poverty. You must say goodbye to everything that is tormenting you. Because you say, I found out the key. Hallelujah. Amen. So I'm going to be discussing with you what I consider, and this is something manager and to church is. Hallelujah. You know what? I'm not guessing. So guess what? I'm going to talk about week. Muchisa, monta muchitaka mafio muchisa muchia church, but muchienda mushinja mushinaita shinja mufina nzwisi. Opportunity to go. Anytime you have an opportunity to appear in the presence of God, you must come out. Your life will testify. Hallelujah. Takana life ya unoziwa yeroti makristo. My disciples are not my Christian. In the book of Acts at Antioch, awana kunoudza vanhu kuti tinonzi makristo. Their lives were a testament. They are a witness. Life yawo unoita kafamba naye. Uyane chakasiya makristo. Huh? So can a life you always to testify what you are believing, then you are not you don't believe in the first place, or something is missing. But tonight I pray for you. We want to pray. The purpose of this is for you to pray. You can be. Why? Because you wash up a level without so zvinomoitika zvakangoitika nokuti Mwari ngaite ngakuzwe auziva kuti kune simba rakapiwa munhu rekudecide even ramangwana rako, rekudecide even zvauri kuda kuchikoro kwako, rekudecide even zvauri kuda kubasa kwako, kuti basa kwako kana kuina anetsa une simba.
judicial power to remove that person from that position. It is only through prayer. Amen. It is one of the weapons. Hallelujah. Amen. And this is one of the weapons that tonight you must deploy to incapacitate the devil. Amen. So I'm going to preach, I'm going to be reading scriptures. We read scripture, we pray. We read scripture, we pray. Huh? That my problems are kunozati kune mumwe munhu anoti akabirwa ana problem nazvo anoti no akuda kwamwari kota mumwe munhu anoti inini handina changu chinorara kunext door wanopana kamboona drama ragringo rere akana ndamari norara kuseri kwedhose mutsvairo yangu ndakaishandira ndoita sei ndoida chinosaka ubirwe zvinhu oramba wakati tuzu orega kuripota ofunga kuti ndo chikristu chacho kupusa kana kuti kusaziva kuti kune nzira futi yokuti ndinokwanisa kutora zvandambobirwa. Hallelujah. Unokwanisa kutora zvawamboita sei wabirwa zvatorwa pauri, but there's a provision in the system of God where there is restoration, where I can pursue. Who's this one? David alenda kuhondo isine naye ndobva adzokalana nezvipfuyo zvake zvese zvatorwa, minda yake yese yapiswa, ndobva asisina simba anogara pasi, vanhu vese ndobva takaita samsangano kuti ngatimupandukire munhu, takaenda naye izvozvo adzoka, hama dzedu neminda yedu yese yapiswa nekuda kwake, zvinonzi and he encouraged himself in the Lord. Hallelujah. Everyone is against you. Everyone is giving you names. Nobody is saying positive words to you. And the Bible says, and David sat down and encouraged himself in their Lord. And he inquired from God and he said, shall I pursue? And the Lord says, pursue you over. Oh, I prophesy to someone listening to me. You are going to overtake your enemy. You are going to recover everything that you have lost. Not some, but everything. Oh, yes. And you Abraham anonzina Mwari. Loti zvaenda chisimudza meso ako kubva pauri ipapo. Loti zvabva mupenyu wako chisimudza meso ako from where you are. Watarisa kumabvazuva, kumawirira, all the four corners, as far as your eyes shall see. I have given it. Yes. But I'm deciding to stand up and look up to see. So the law of possession in the law of possession, you cannot possess what you cannot see. Ndosaka vanhu vese vanoita business anotanga aita business rake papepa, profit achimtoka kutoka papepa, ozoti kune profit $50 isati yawepo, but kuiona ikoko papepa ndoko akomusimudza mumba make achinohoda because anochaona first. So you cannot pause. Saka izvozvo akasaona cheche chaona papepa zvinove discouragement kwaari. Anochekurwira kuti ndakacalculate profit yakanzi 50, profit yakanzi 50 kwasaindawana 30. Because akatanga zviona asati aita business rush. Iwe unopinda muzvinhu usati waona. That is why you nogamuchira everything, because hauna chavakaona. But I pray for you today. May your eyes be opened. May you see what God has made. Your foundation nechishona. Foundation panowakirwa aiwa nezita rishona. Inonzi Neo. Ameno Neo foundation. Kati kuti foundation. Kuti tese tenzwisise. Kati Neo panowakirwa chinhu. Now, foundation ndio inodetermine what can come on you and what you can. Ndinoda kuwaka pamba pana
apa ndikuda kuwaka a 3-story building. Even now, chinodetermine kusimba kwechandichawaka foundation. Chinodetermine kusimba kwebusiness rako foundation yacho. Wamwega at number foundation, and any foundation that you are coming from, aitendere zvauda kuita. That is why up, but you are standing on a foundation. Isingatendere masimukira auda kuita iwayo. Isingatendere kurohwa. Isingatendere kubata mari. Saka mari azvinota iuye, but wakamira paneyo isingatendere zvauda kuti zvitike kwauri kuti zvitike. Saka that foundation will fight you. So the people that you think they have problem with you, someone apostle Naiwe. Why should people like you? Number one. Number two, why is it everyone is hating you? Alright, we are going out. We are going foot. We are going foot. If you are wise, sit down. Begin to see. See, now. There's something that is manipulating these people with one wing. Yes. Say evil foundations. Evil foundations. So now just the breaker. Yeah. So these people that you think they hate you, these people that you think they are fighting you, they have no business in fighting you. Your foundation is them to fight you. Imagine sacrifice. There's nothing royal about it. Yeah. Yeah. I mean, throwing away your mambo. Simbiswa, human blood. That is their foundation. What is the mabira? Kuitoka zvinhu zvose zvauda kuti zviitike, vanotanga vaibikira doro, vanotanga uraya mombe, kunofanira kutofiwa kuti foundation yavo isimudze zvavari kuda kuita mulife yavo. Saka wasati waita vanotanga kunzi vaite, chavanotanga kunzi uite kuita foundation, because ndio inodetermine kwauchaenda nezvauchakwanisa kuita. Hello? And chokwadi chakanaka chisina mbonyepa, whether uri kuEngland, kuCanada, kuAmerica, kuZimbabwe, kuchigokwe, wherever you are watching from, munhu wese akunditera right now, you are coming from an altar, we are coming from an evil foundation. Few people, most of all are where you are coming from, tainamata zvimwe zvimwari zvisiri Mwari wedenga. Wamwe venyu nhasi munokwanisa kuva mufundisi une chiposition muchechi, but takatarisa mudzi wako unonotiratidza dzinde rako dzimwe nguva chibaba chakatanga rako yaive n'anga. You are coming from there. Wakuti inini ndasangana naMwari wechokwadi, ndakuda Mwari ichokwadi wakuita zvakanaka, but unenge urikubva where we cannot ignore. That is why the Bible says, according to Psalms chapter 11 verse 3, wakarurama ungaitei kana nheyo dzake dzichiparadzwa. Yes, you are righteous. Yes, ichokwadi unosvika Mwari. Yes, ichokwadi unonamata every day. But kwaunobva kune murawo, kune mutemo usingatendera vana verudzi irworwo kuroorwa kana kuroora kana kubata mari kana kudhiraivha. But hazvireve kuti mikana yekudhiraivha, kuroorwa kana kubata mari hairegedze kuuya muupenyu hwako, inouya. But foundation yako inotsika yekuziva zvainouya pairi, pakauya zvinhu zvaisingatendere inozvirwisa. Kune munhu anditsura hanzi try kuparidza, kona ndikutry nhasi kutry ndokutry kuparidza neshonanje, ndikuda kutry kuti munhu asanzwisise. Kune munhu anditsura kuti paridze neshona, ndoda kuindoka kuAmerica, ndoda kubatiwa kuAmerica, ndoda kubatiwa kuIndia, but ndikandoitaura kuti vanhu hazvinzwofuni munhu wese anenge achinzwisisa shona, asinganzwe shona anenge achingobatiwa bati tatara chirungu chacho, but ndichambotya kuita neshonanje, ndoda kuti munhu abate zvinhu. Saka ngatiti ndatenga material yangu yekuwaka 3-story building, but foundation yandakaita nde 1-story building. Ndinokwanisa kuwaka ichokwadi, ndinokwanisa kutosimudza to happen. Mhepo ikauya
that building will not stand. Ndosaka wakarohwa wakapinda marriage wakatopinda because unotororeka utori mukadzi wanotokuda because unotori mukadzi ende munhu wese akakuroora wamwa kuti dzimwe nguva kana uri right unotoappreciate kuti mukana akanaka but avazive kuti sei makabuda marriage yo. Why? Wakabuda because wakapinda marriage usina kutanga wagadzira newe wakagadzirirwa nemadzibaba ako. Because it's a very sensitive issue. Let me leave it like that. Because unozoti vanhu kunokwane problem wani anoignore zvese zvine basa unobata chinhu one, then they make a statement out of that. So let me leave it. Let me try to help you from somewhere. Let me look for another example. Now, no, let me leave it there. My name is very important. Gideon anoti kuna mutumwa anosvika pari dzakawanda so tichipura tiri paburiro right ari papa achida zvaari kuita akawanda mamidianites ari kutosha but inzwa introduction yamwari kuna Gideon pachapter 6 ya Judges anosvika oti kuna Gideon esi murume womhare. Gideon anoti that is an insult. Unoti ndiri murume womhare sei ini ndaka izvo zvinhu zvakamirira mumiro umhare hwacho huri kupi namufundisi munoprofita basa ini ndisina CV munoprofita business ini ndisina capital munoprofita kurohwa ini ndisina akambonyenda munoprofita zvinhu zvakanaka ini ndichibva kune zvinhu zvisina kunaka. Maroti, that is not your problem. Your problem is not what you are not seeing in your life. The problem is what is responsible for what you are seeing. The foundation from where you are standing, Gideon. Haitendele uvala kuti usimuke. But pauri papo wakabereka vala, wakabereka ma business. You are pregnant of greatness. You are pregnant of businesses. But where you are standing, the foundation on which you are built on does not permit the greatness. So what? If you not master this tonight, your life will never change again. Yes. I'm trying by the Spirit of God to look for things. You know what shame? You need to know what when you matter result. You need personally don't want to for the results. What's my what on the other I didn't try to say the chakuts why we and the chakurati from Snagabona, but Shingan is what that is a banner. And it seems as if no. Today, by the Spirit of God, you will master the keys and you're going to come out. So we're going to business. You have to family many meso but there's something that manipulates them that will make sure they are sent back home. Because problem I say problem I say it is your foundation that can use those people that you think are a problem. It is not the people that you think they are the problem. Your foundation is betraying you. Yes. Unaenda business. Sekuru wako wanapofika wakashika growth point. Zapata sakita ndio unachisiwa. And you think because when capital, you think business is capital. That's what a lot of people think. They think business is capital. Ausa tu hapo leo watu wakapeleka mali, wakaenda kuno wote wakatoa fute, wakano wote wakaploka. Wakano peleta fute. That is why to sakuno peleta because the system and the pattern is water as at the end no shit. It is not the people that are coming to buy from you. Your foundation attracts what it wants so that the outcome is known. Someone about Namachanas. These are your prayer points. Pandaka mira pasinga tendere greatness.
let that foundation be corrected. But the because even there's a lot going on the social media right now. It is a strategy of the devil to destroy people. And because people are clapping hands for them. You know the clapping of people. Be careful. They might be sent you to a grave early. Whether you're listening to me from online or you're here, I'm not preaching this to excite you, and I'm not an entertainer. I will tell you what as it is. Why you are not failing? You need no certificates, no apply handset mabasa. I will not one phone and you think it's normal. Check where you're coming from. What I tell you with that degree? Seguro wako awana no mvira wakashika pachikoro. Kuna kagera meeting yebabereka wana mvira wakaenda. Wakatora enda akuchikoro. But tinoziva result mutadzifuta mombe even muri ku UK unodzifudziswa chete. And you think that UK is not favoring you. You think that Harare is not favoring you. You think South Africa is not favoring you. It's not about where you are. Prosperity is not a location. Prosperity is a realm where the voice of God directs you. Someone can be in a dry land and they can still harvest. Amen. Amen. Dai kunaka chete. Kwaita kuti vanhu varorwe. Kunaka. Kuzvitara soba glass. Unozaketa kana vachikura vachiri vadiki. Dai nyika ino nevanhu vese vanotiteerera vava. Madzidza kubata zvinhu zvine basa. Because zvine basa zvazvinoita manje zvine dambudziko rekuti hazvini nzira yaunoda. Ndo problem yezvinhu zvine basa. Hazvinakidze futi. Vanhu vese vanofunga kuti vakapenga zvinezvi. Vanopenga yochiti wakaita sei? Shoko rama rinoti vanotowana kukudzwa kana mbiri yavo muzvinhu zvinofanira kuvanyadzisa. Munhu anobuda achitaura zvinonyadzisira ogonzi ndiye akapenga. What is that? Our society cannot embrace zvinhu zviri correct. Hallelujah. 1 plus 1 ndi 2. Saka even ukaita vanhu million varuti 1 plus 1 ndi 11 hazvichinje answer. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. I'm not saying night. Let's go to the foundation. Now, foundation E. Neo. What you no make sure that I no guarantee. So I took the visa pap. Yes. Saka I was supposed to work a foundation now no that because waona mining yachita issues. Ah? Amen. Urukuwa foundation inoenderana nema results output. Saka kana mwachiza zvidina breakfast wachiza lines passing, you know papa pachidwa 10 lines passing, you don't complain because you know what you are building. Amen. Na mutiko rako kuda kubuda ne formula yangu yeti isu tichibva kwakasiyana. Kwedu kuno akubudirirwe. Maybe kwedu vanobudira but wanofa. Saka vanofana kuzwa kuti chii chinosaka kuti vasabudirira afe. Tutara nyaya chezo. Life ndiyo chokwadi. Chikristu cheche ndechenema. Kune vanhu vazorora panguva yakareba panapa. Munhu ane 20 years akamirira mhinduro. Then you tell them kuti hauna faith. That's a joke. There is something responsible for what is happening in their lives. That is where we should point people to. It is well, it is so. Nothing gets well without you doing something about it. In fashion knowledge. Hakuna zvinhu zvinobonzi zvichanaka. Pasina zvawaita iwe kuti zvinake. Amen. Ndukunzika zvakanaka. Kune vanhu vatori nemaote ekuti pese paanosvika panhu nzvimbo yaanobetserwa anomisbehave. Shoko ramaroti kana zvichinge zvamubata zvinomuisira chii? Hazvigare zvakamubata. Foundation yake inoziva iri very strategic kuti kana akuda kuroorwa ite kuti apfimbwe nemwe mukomana anomupromisa zvinhu zvingasi kuda kawaina. Aisonga asina chinhu. Waenda kuuya uya achingorambwa chete uye obva kuti ndine mukadzi. Because what they musha kunya itendero chiroorwe. Saka it will make sure kuti unodanana nevanhu. Wakambona kune vanhu vanonyemba naorume vanhu chete. Even ari musikari anonyemba naorume vanhu chete. And anozviziva apedza aita investment into that relationship. The day yakuwada akuroorwa, that's when she discovered kuti aidana nemurume wemunhu. Hello? Amen. Problem I say munhu akakunyenga.
pane chiri pauri chinodaidza varume vavanhu chinhu ichocho ndozvifana kufanasi ndikudzika zvandikutaura ndikudzika zvandikutaura saka ndinoti tinamati kuti imagine you're coming from a family. Some of you come from very serious families. Unotozviziva kuti gore rega rega munoviga munhu inofunga kuti kungoviga kwevanhu. Your altar in your family inoserviswa neropa revanhu. Iwe unongoya kuchechi chane baba nezita rajesu, you are a very big joker in this life. If you want to make it in this life, you must know the rules of engagement. Naiwe unofunga kuti Mwari anga asingaziva kutsitsana sisi wako akarambwa. Unofunga kuti Mwari anga asingaziva kutsitsana tete wako akarambwa. Iyo ndio uchada kuziva tsitsi dzako kuda ndio dzakaita sewewe. Mwari netsitsi dzake dzainadzo. But pawakamira kahanzvadzi ndosaka akaenda kuna Abraham. Problem yake kana vanhu vachiverenga shoko raMwari vanonga pavanoda kunzwa ivo. Wakamutsura wakamuza zviri correct anogumbuka anoda kunzwa zvakaita sei zvakanaka zviri wrong zvaanoenda arida sei kuudzwa ndo church vanotodza mafundisi zvokuparidza kana mufundisi akaparidza chiva hadi nezvacho iyo maba makubata ikoko musatari nyaya kupomba kwakashata dai vaiziva ndio nyaya ndakutaura nhasi dai vaiziva kuipa kwekurara nemurume kana nemukadzi usina kurorana naye outside yemarriage dai kana kuzvifunga waisatombozvitendera dambudziko rako hauna information andikukudza nhasi pena ndikudza. Some of you even your marriages are failing today. Uri marriage nhasi but wakaita foundation yemarriage chiri wrong. Une musikana wakanana naye uko makaita covenant neropa makabayirana so makati sezvairi kwese kwauchaendovera ukaenda kupi handisokurasise iye unobva aenda ikoko bva anoona kaunga yellow bond ikoko bva anorora yobva anoona umwe brown bond ikoko bva anororwa. But mapinda mumarriage ino mune imwe covenant yamakaita kumashure ende mwe wamwana kana kuita vana vachaita mufemi zvibereko zvavo zviri correct but kune macovenants awakaita kare anotaura nhasi. It's every covenant in my past that I entered into, knowingly or unknowingly. As I pray today, let that covenant be broken. Let that covenant be broken. Let every covenant speaking against me, as I pray now, let it be broken by fire, by fire, by fire. I'm going to share 3 months. 3 months it's also, I think we know there's a certain man that came to us, Mama Aida. This guy is educated, very well qualified. Whether go Zimbabwe, whether I go UK, whether I go America, I'm sure that 3 months. Problem for them a company na kushandira. Wese wakauzanya kuti kana munhu akauya ikoko ngaangoshandira 3 months mo mamtsika basa. Pandamuzgorera atina time yekufunga Abraham Mwari ari Mwari anoenda kuna Abraham kuti Abraham, I want to raise a new generation, a God fearing generation. Chibva munyika yamadzibaba ako uende kunyika ndichakuratidza kunyika iyoyo ndichakuita baba wemarudzi mazhinji. Konai mubvunzo konai Mwari kova ndimuri mundiita baba wemarudzi mazhinji ndiri kuno kwanyari. Taiwa zveshamwari dzangu zisiyana nazvo zvekumusha kwedu zvetukaiurayiwa vanhu siyana nako hazvikwanisi kusiyana nazvo because nhasi anozvarwa nhasi anozvara mangwana. Okay, can I be very practical to you? Adam pana noziva Adam era Adam akambomona pana akamona hapana akamona ti panosationa tose tukuti ngengenge tuatadzi toto kwene poso kabashuga kwete kuti twakatuka mumwe munhu kwete twakase tuatadzi because twakazvarwa nemunhukadzi. Shoko raMwari rinoda kwemunhu mumwe chete chivi chakapinda panyika. Saka uite mutadzi because waroya vantu wamba uri mutadzi because wakazvarwa uchibva pana Adamu. Saka kana chivi chaAdamu munhu wekutanga chichiri kukafekta nhasi ko chivi chababa wako chane zuro waisava irara kun'anga everyday. Unoziva kuti wakaenda kuchikora nemari yekuroya baba wako wainge ari muroyi
unozviziva izvozvo. Naso hakuna madoti no I'm a new creature, you are a big joker. Baba vako vakaita mari nekuraya vanhu. Mabusiness avo nderopa. Whatever your father got, he sold your destinies in exchange of what he wanted. Now, I was delivering a certain woman. The spirit came out and said, we are going to grow. Look at why. I've always told you that story. Why is a vima nembra? Why is a vima anything? Why pin them sango while playing? But the moment you open them sango, now, what was it? My tabasa soko, my tabasa. Ameni masenya mamita urwa. Yes, I tell you. I was to mama marriage edu, to mama business edu, to mama redu, because Baba Edu are not simpa in exchange of our glory. Jesus shall do it as don't you try to can have Namato Namat. Could you not do any such a Baba do it in all of them no matter. Because you are big jokers. Prayer. Child, no one matter kushika kuna mata wa praying machine. Masamu ngene ni mwana wangu gomo. Nation test first time ndakapita ndakaya naye. Ngakande toni. 4 hours non stop. Non stop. Mumba prayer room non stop. 4 hours. Let's go. 4 hours. Right. Apet mangana and 3 hours. Akuna, he has never prayed for less than 2 hours continuously. You know na matoka bata kumbeze so. Baba nesara chindo kutenda ndi project yetu akurara ndonzinga varo yekutsvaka security guards. And you think that prayer is going to change your life. Never is your baba wako pawakaudzwa kuti mushonga wamuri kuda uri kuchipinga asikudodiwa mombe white. Wakanotsvaka mombe kupinga huko. Wakauya nayo kaitina ukaenda kuchipinga the other side. Determination. You can't even imagine. These people, they are very wicked. Oh, these people, even our own Teresa, some of them, they are very wicked. Can I tell you around them from this in Dinamati? My manager, they will trust their pastor in marriage. They will trust their pastor. Even pastor, when it comes to their finances, yeah. Wickedness. Maria wanda yeye na wanda ni ngona mateje kuzo hiyo na mromo na matasha. Bible limechete wewe una mateshi fambi. Mwana wacho mwechete ngashi fambi kali na mato wako hiyo. Sometimes I don't know if it is good, you may want to call it rude, but sometimes I think I am. Someone will tell me, Apostle Sado Badaraman, that is nonsense. No bad, even Mario. I was so one miracle you can't pay. Only God can pay me. Whenever you send your seed to me, you are not helping me, you are helping yourself. Do you know what it means? In exchange of what you want. Baba wako wakati na danga. You remember there's a woman that came to our office. I don't think stepmother wake ndo muroe because wakamwe to my crash sakafuta stepmother one problem nyamba baba during the deliverance session then we find out baba wakatina mumbe 7 1 2 3 4 7 mumbe zakayenda kunganga kuti mwana afaka rorwa because ndaenda kushansa kita business. You are going to change and you think your life is going to change. Money is a voice. It will speak for you. That's why the Bible says, man answereth all things, not some things. Money
It's a voice. You can send it on an errand with Mali. Ndakukutuma ku Zimbabwe. Ndakukutuma kuna Apostle IK. As you land there, this is what I want. It can speak for you. Amen. Where your mouth cannot speak. Imagine kuna wana church nas, but all time about it kutaura kuti kwenda kunanyororwa. Ndikutara kunana ku church vanonamata vanopita aombe vanodziva mashoko vanoti kana vachitaura so vachitaura vanofema mavhesi vanokosora mavhesi but havaroreke havarorwe vakarorwa vanodzoka havazvare but vane church. What is responsible for that? Say every altar. Every altar In my father's side. in my father's side, From my mother's side. from my mother's Isingatendere side, kuti ndibudirire kuti ndibate zvinobatika kuti ndiende kumberi. Let that altar break. that altar break. Unita so kuita chisala dine life yako and the devil will say okay these ones iramboshdalo chimbudere so chitasa nzara dzavo muprayer. May God help you. Amen. Ndikuchesa chindauda tuite uhasha unamati. Baba vako vakatadza kutenga bhara nevhiri 1 vhiri rokuti wowani wachipusha haro 1 vhiri 1. You think it's going to be easy for you? Pakatsika rembere aunoporenga vanhu vakatsika rembere reshinu ndo vachatsika. Yes. Tutara nyaya chetu dzinoitika muupenyu kwete dzekudzeri dzemana receive. You don't unomungu akabata chipepa bheke uchinokohwa kumuta kwani vachike vakati kana chicha unokohwa iwe chaunoti I receive. Muchekiseka kuchechi. That's why most of you are frustrated. Maneta because mune zvino zvimabag so zvimaprofesa asingazadzikiswa. Yatikutaura iyi unofanira kupa buda chete. Amen. Wazvinzwa? Amen. Unoita basa so unogeza unomeka kugeza kwanoita munhu wese anenge kusema wakaita meeting yerana yekuti vakuseme kuti kana wakamona museme iyo chimwari kune chinhu pawakamira panoti mageza but pamakamira hapatenderi kuti munhu aonekwe. Cover you uchazora nechi ugozvibaya mainjection ugotsvuka ugoita sei zvese izvozvo varume ugongokutasa chenda munhu umwe achitanga achitara nyaya yemarriage anachibvunza kuti mashops ari kupi. Yeah. Unaita ndikuda kuti mumwe munhu agumbo iwe uri kuda life yako tubude hapangobudiwe bosi chakakupinza pamwechiziva kuti ndida kubuda ungosvika munomovhari ngomotorwa nesaga iyoyo sage wesvika musaga so woya wesvika mumwe room wanzi dzi movha iswa rima uri kuzoti ndangori panapa ndapinda nekupi. How do you come out? For you to come out, you need to know how you entered there. Hey, murume wacho anonetsa. Kune vanhu vasingatembotendero. I want you to note this. Kune vanhu vasingatendero munhu family mako akarorwa because kune anti marriage. Now, akarorwa nemurume anokwanisa kuchinja family yawo. Wondo yachatotanga. Akarorwa na blaza ngorara kuti vanoti akatambira maro noswera vari kubhawa hapana problem because zvakangofanira kuti akamurume kapo. Saka madhimona mwechida chedu kuti zvakangofanana vanachokurwisa takatorwisa kudhara akabata mari so auye kumba anotamba lotosvika mari yese yapera achinofunga tachahwina chete iye atinoti anojiwa ka 100 achingoramba achienderera chete kunge Samson aichiziva Delilah anda kumura uona simba remaotas anozati Samson aibva kuNazareni Jesu aibva futi kupi ndosaka Nathaniel akati munhu uri kutaura nezvake uFilipi munhu mukuru but kwauri kutaura kuti kwaanobva kune chakanaka here chinobuda muNazareni because by start of and history of Nazarene hakuna chakanaka chinobuda muNazareni ko yautaura kunaka iri kubva kupi. Shoko raMwari rinoti Jesu Kristu haana kukwanisa kuporesa vanhu vese muNazareni akangoporesa 2-3 akabuda. Nazareni inoti une kuporesa uri mwana waMwari but pawakamira hapatenderwi yauda kuita buda muiti akabuda
Jesu, your Jesus, akataza kuporesa vanhu Nazareth. Your Jesus failed in Nazareth, not because he has not power, but Nazareth does not permit what he wants to do. That is where also Samson is coming from. Samson anoprofitwa mai wake vari kumunda kuti muchazvara mwana achangari deliverer, but vari kuzvarwa kune dambudziko kuNazareth. Akutenderi zvamukutaura izvi. The altar or the foundation of Nazareth yakashandisa Delilah. The man died before his assignment. Wakambona kune munhu anoita mari so wotera hama dzangu ibva ndiniterera nhasi kana chifunga kuti chaenda kumberi kana machera nako upenyu hwemoto hwemapepa wewe ita zvauri kuita. If you want to go far, kune munhu anoti munhu wamandira matironda nebasa kuti udii uda basa rewe kuti udii. Of all the millions that are looking for a job today, why should God give you a job today? You will. Uda marry. Udafamba shidatira vanhu ndakaita sei dzakazopinda shamwari kwauneta mari kana wakangwara tanga kugadzira mafoundations ako. You are too selfish to forgive mwana wako. The reason why you are where you are today, baba wako na mai wako havana zvawakaita vakangoti haupenyu soro ngufema. Those are nasty things cannot move in your life, but you can change the pattern of the family. Amen. Our hand kana ngochida kuya kuti apostle wake yakaita sendini anditaura zvinonakidza pandotaura zvinobudisa munhu azvinakidza kurara so uchi angona kushama mwana ihope but akuramba kuti afuna kuita sei waramba kurara ikoko wodzokera futi wakadaro mamwe mako utafutika kuti unozondipese wakamona kuna vanhu vanongosimuka china takutaura zvezvinovabata iwo weti yacho ndo painouya chete pakutaura nyaya dzemushango wako dzinokusunungura ndo paunonzwa kuti kuenda kutorekana ndo panopinda imwe foni yamusvingoti nebasa halo panopinda foni rinokuine basa unopinda panziso uchibuda kusala kukutaura shoko rako halo network yachingongoramba assignment yeotera yakuzozvakutaura zvinomburitsa akazviterera mubvise ipapo. Hausati wambochita life yako yese asi usebimenya mutendero sudden a man will send you a message wakadzidza naye. Yes baby. Wabva waipindura. Tazviri sei? Inobva yapera yakadaro uchingopinda mumaoko vandikumbira wakafona umbofona ndo chinhu chandanga kuona obva atoconclude. The next day you send you home. Baby handina zvandaita baby. Ndoditi baby futi. Why? Family yako haitendere marriage. But inoshandisa chainoda kukubuditsa. Because wakapinda kaiwe zvenaro. But unogadzirisa kuti zvinofana kugadziriswa. Kupinda kunomira kwakunopinda. Kuno wakafuna kuenda ku-UK ndo kunoshanda, kuno wakafuna kuenda ku-South Africa kunoshanda. Vari ikoko. Pawakamira. Bvunza Namani anoenda kuIsrael, Samaria. Anoti nokuda kwemwari wandasangana naye kunoku nditendere unditore ivhu renzvimbo inoyi kuitira kuti kana ndakwedu kunonamata zvimwe mwari zvisingapindure ini pandichanamata ndichanamata ndakamira pavhu rekuisraeri zvoreva kuti kunyange ndiri kuSyria but ndiri kuIsrael. The God of Israel will hearken unto my prayer. So someone can be in UK but spiritually in Binga. Someone can be educated, degree, PhD, masters, but in the spirit, they are grade zeros. Those certificates will never work for you. You thought it was about certificates. Let me tell you, it goes beyond that. School is good, but if you think school alone will give you an advantage, ask me. I've sat down with people that are educated. You know that I should go in Reform 2. I enjoy. After I told you, I said, I'm doing better than I shall know. So I'm
aisi nyaya yechirungu unochitaura so wakamona kuti pano uchitaura chirungu so chichirefine mwachirungu chichirine mwana wemunhu mutema akuda kupana pavarungu nechirungu chese ichecho anenge ane homwe dzakaboka foundation yakaitenda inotaura kwechirungu ndegekwira mari muhomwe haipinde ikapinda kune zvinhu zvinoitika zvinokusiyama muzvikwereti. The assignment is she must not make it. Yes. Tanestara Jesu tinobuda chete. Chingura wati tinobuda chete. Etaura kuchenda ku. Kuchishona kune shuma inoti tamba washide mumuswe takaita sei? Takabata. Isu takakura tichifudza mbudzi. Kana usingane kunofudza mbudzi unosungirira mbudzi netambo iyi. Aikatofana nzemutambo. Ani naso chimaigiri ndechetambo. Ipapa chida kuenda kudhogo, siparikaenda kudhogo nepotential yacho ndinayo panapa. But achinitendereshi. Pane pachinopera ndakaenda zvinoda kundidhonza kwama kuenda kwandishike. Ndozvakaita upenyu hwamwani baba. Kwauda kuenda uku kwakanaka. But foundation yako haitenderi. Saka unoda kuti uendeko kuti chaunotanga kuita kunogadzira foundation kuti itange kutendera zvauri kuda iwewe. Hello. Amen. Hello. Otherwise, uchaperekeza kurarama panyika panapa. Madhonga anoenda kudhibhini pamwe chete nemombe. Osvika kuti asambodzopinda iwo dzoka nemakweko awo. Kuperekeza kukwira sokuti visa rakabuda. Rogobuda zveshuwa. Madhimonoti endai but mu spiritual realm. Hamuna distance. Uri kupinga. Une murume mumba, kune mumwe murume anouya achisangana newe. Unobakata mapamba ipapo, no solution. Vanoziva, wanoita kuti wafunde unonzi watama. First day uchitamba mama, wapinda tapinda. Tritesi, tishidewo. Unongonzwa kuti wakaraswa pakati pako nemurume wako pane munhu akarara. Kwatinobvawo. Madzibaba edu ndo akadii vakurwadzira tisu hainini ndakadzidza unoziva kune vanhu pane nyaya itaura nzi mebhongo uri kugara muimba uchipembera imba so iwe waifana kugara uchigara kubhorodhero bhuruku kana waifana kunge une mashoni wopembera kuti ndine 4 room house hachera uchi as long ndine imba. I pray for you today. Amen. May God give you grace to come out. Unoza kune vanhu kuti family yese munhu wese ane basa ndi garden boy somewhere. Ane basa mu family moma ari kunzi uyu ndane musoro ndi garden boy. But there's a possibility in the spirit of in the kingdom of God for you to change that foundation. Some of us are coming from where there's no advantage at all. Unotiza kuita baba uchiri mwana. Paufana kutamba una wamwe achitamba pada. Paunofunga saka nasi ndichadyi. But when you know the mysteries in the kingdom of God, that life can be changed. Amen. Hallelujah. Amen. What are you wakundikana? What about your kids? What about your children? What are you doing about your children? Iwe zvako wakundikana wabvuma kuti haini ndatadza wakundikana wasaina kuti ndiri kundikeni kuwana hauna ungori mai unongorera unofunga kuti mwa unongori mai so you have no time to use your knees to pray for your children. All you do is to curse them, name them, tell them names. And I know to you are creating an environment, an atmosphere that will follow your child. You're also making another foundation for that child. They will name him Mazita. So, 9 months is not good. Kutola beto yemurume
varume vako avaka makakundikana mese muri tumo nemapenzi mese makakundikana wakutora upenzi ohwo wakuda kuisa kuti pamwana mwoyo wako uri kupi foundation foundations patichanamata chete tunamata mafoundations hallo unotendera kusangana navanhu vane basa ukamona kuna makadaro unosangana nawo wane basa uchitora namafoto so vanhu kuzimbabwe vanochii mazuva ano kana kuti kuafrica handizivo kana kuti vanhu vacho vese anokoshesa foto ndakatorwa foto namr so and so zvakazodii vakatorwa foto navo vane mari makasara muinayo mari yacho kuposta so I was with so and so kune mwana akatora men of God kutonyora pastatus kuti kuviral ndanowiga munhu ane mari iwe wakasara une mari. I was at the funeral of one of these billionaires. So what? Are you a billionaire? Unatendera kusvika munzvimbo yegreatness, but greatness will never be permitted to follow you. Mdaradu asati aenda wewe, mdaradu asati aenda. Wakapfura nebaba wakahanzi pana wakapfura mendi chokwadi ndumunzwo. Handisiwe. Ndakangozvizwa. Hanzi wakapfura nebaba wakakumbira mvura here. Vakomana kuti tora mvura. Wobva wapiwa iri mhosepipe. Wobva wanzi wobva ndaguta dzipedza. Problem yangu kuita kuti kuda kubudzwa kuti indawo zvida zveumambo yose mwana wamambo. Yeah. Unotsvake pamadzimambo yosiri mambo. All right. Mapicha so wakaita mapicha mumafoni mawo vane varungu maasian machokoleti magrini wese vanhu vava nawo endaumba kwake nehomwe dzake dzakambova anovhera nemafoto so can you see a stupid person wake up yandi kutaura ishamwadi kutokubata kana uchitogumbuka nayo you are under attack. That's a sign of an attack. Kana kutoona uchito ili ndinoengwa ni vanhu wananoenga akaita sei. I've realized kuti vananoenga vanhu vasingadi chokwadi vanhu vanotamba nemadhimoni nevaroyi. They have problems with me. Wakaona kuti wasanondiwenga inini muroyi kana kuti anotamba nevaroyi kana kuti hadi chokwadi anoda kunzwa zvinonakidza nzeve dzake. Ndigoendera kugera ndainakidza iwewe. Ini ndoona madhimoni bosi ndosvika madhimoni ndoziva ndaita sei ndasvika nemaotas panosvika zoti ndasvika. Hello. Unoita baba unorara mubhazi wachinotora mushonga uchipingi wachitasa so wakashumira so kuti asandapfurira bastop here asingalizive bastop raari kuenda achinotora chikwambo kuchipinga uko kana kumozambique iwe wakarara uchifondoka mumba mako. The next thing wakungona kune vanhu vanongorara newe usingazive nyamba baba wakakuintroduce. Wrong foundation. It's every foundation. Every foundation in my father's house. In my father's house. That does not permit me. That does not permit to me excel in this life. to excel in this I life. command that foundation to break. I command that foundation to break. As no one wakapusa. Ayo mashoka ndoshanza ari heavy. Ameno zvako anoshofendeka nawo. As no one wakapusa. Capital letters. Ita wakapusa. Ita hanzi kune vanhu vakapusa. Ndo vanobelieve kuti zvinhu what is meant to be shall be. Taini ndinodeserva mari saka ndiuya. Whoever lied munhu akatokuroya dzingakafa. Wakona uchitenda kuti what was meant to be shall be. Ndo chima statement chinowanikwa kuti kana wada kuzvinyaradza. Those that are not ready to fight, they will tell you what is meant to be shall be. The time of God is now. Now is the time. Amen.
age yako ichuda kuzwa ndumirire. Kumirira chi. I don't know about the faith is now. Now faith. Now. Better tomorrow. Mary anataka kujaria kuna Yesu. Ndinoziva kuti Lazarus achazomuka paseke. Mary miss it. I am the life and the resurrection in the now. Where is your brother? Hello? Hello? It's every foundation. Every foundation. In my Father's house. In my Father's house. Responsible for the outcome of my life. Of my life. As I pray. As I pray. As I pray. As I pray. Scatter. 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 Before scatter, we just scatter. Palma kwantoni yamabulldozer shamari. Hanzi nomufundisi wangu walapa, hanzi zvonikana makaramba kuzvara zviti right tinokuinjisa here. Pale papo panoti munhu aramba zvikuramba, masani mindazi ari kuramba kupusha operation Caesar. One way or the other manafana kubuda. Yes. Zvakaramba fasting ne prayer. There should be another way out. Yes. Chinzwa unzwe. Jesu anoti kuvadzidzi vake this kind. This what? Kind. Iyi mhando yemadziva dzidzi vangu haiende zvekumhanya nekungonamata bedzi. Inoenda neprayer nechi. Ndo zvamakabata ngeizvozvo. Ko zvaramba prayer nefasting unoita sei? Jesu anoti this kind. Anotokuudza kuti kune mhando dzakaita sei dzakawanda. Kune mhando inoenda neprayer, kune mhando inoenda neprayer. Kune mhando inoenda neprayer nefasting. Ko yaramba prayer nefasting iri kuramba yakamira kuti hapana kwandiri kuendako. Sunda asi handina kwari kuenda. Inoenda nei? Mukristu. Makristu oye. Makristu oye. Eka kune gomo rasingazivi. Kune prayer meeting yasina kuenda. Asi kubatira. Kuenda. Kana mwana chidati zvitike zvaitika. Shamwari Jesu muzvona akafira chii? Akafira kuti vanhu waisainde kugenda. Unoziva? But another one again there. Nas so kune kiu nas. Iye akafa kudhaya. Vanozvipinda so kugenda. Kwakafirwa naJesu kuti musaenda. Kune vanhu vari kuenda nasi. So yako kuti what is meant to be. Chirungu chimwe chacho chimuita muchisefa. Usanyanya kumhanya negurumandira, tarisa life yako. Kwauri kubva iwewe sedunga munhu. Kuti kwaenda pese pandinosvika madhoo anovhara. Kune vanhu ndiko vakangosvika pakambani chete because ndiye apinda mukambani iyo. Kambani iyo inobhuruka. Ana Jona. Vakapinda muchikepe chinonyura. Hello? Reason why zviri kunyura muupenyu hwako. Jona. Wakatakura Jona. Wakatakura foundation isingatenderi kwamuri kuenda. Chinonyura. Ende mucharasa magudzi ese mapedza kurasa. Zvese mabhuroka magara pasi manatsogara mudishi kuti tende. Ndo pamuchaziva kuti pesa apo zvese zvatakasasa kuti taifanira kuzvirasa. Jona ndiye taifanira kurasa. Ukutaura nemumwe munhu? Unofanira kubetsereka zve. Chisimba timbonamata timboti takati paridze toti namate. Udza munhu ari pedyo noti hanzi naposo simuka. Those that are online, I want you to join me. Kune vanhu here apa? Kune vanhu? Vari kuti network. Hanzi network? Hanzi network yake. Iri kumanjesa? Maota kaya. Shama ndena ndakataka kupedza nemaorders. Kwakasara murume 1 murume pachechi akazara kuti kwakasara murume 1. Vanhu vese vakapasa machechi. Vanhu vachipopota sei vatara orders. Nasi ndichaipedza kusvika kuseni nemarati. Nasi tichaipedza kusvika mangwana kuseni. Takukuseni here zvinhu. Takukuseni. Hamene tichapedza nguva tichiripo pano. Nasi uchabuda pano waita furu rekudzidza. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen.
Ita nezita ra Jesu. Before we pray, kune munhu akabata chimwe chinhu. Kune munhu akabata chimwe chinhu. Kuti sei zvisingafambi. Sei zvisona kwenyu zvinofamba nemusha. Dai amai vakandiona kuenda kuenda. Vanokuengerei wosha wewe basa vanokuengerei chii chawinacho. Chinoita kuti munhu wengi. Ota yako ndekuti uyai kune munhu adakurowa kuno. Yamudipesa kuti sei kurowa. Simudza maoko ako. Say in the name of Jesus. Any altar in my father's house that is anti-progress, that is anti-marriage, that is anti-prosperity, as I pray, catch fire, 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 say any sacrifice. Any sacrifice That was sacrificed in my foundation. Against our generation. Yes, I pray. I deploy the blood of Jesus on that negative altar. I silence the voice of the negative altar by the blood of Jesus. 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 Let every voice that is ancient against me, as I pray, fire, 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 fire. Wakaenda kuchikoro because Mwari akakupa intelligence. And akakupa intelligence because that was your key to your destiny. But family yako yaunobva intended greatness. So everywhere you are going, they are fighting you. You get a good job, something happened that will send you out of that job. You get married, something will happen that will send you out of that marriage. Why? Because your foundation does not permit what you are building. Hello? Amen. Hello? Amen. Kuna foundation yakaiswa mombe. Iyo hauna kana kobiri kuchurch according to mafundisi mamatsotsi chaunofana kuita kungo kunamatira upora unoita zvaunoda uko. Iyo baba vako wakaisa mombe. Vapomwa vacho unotoziva kuti kune vana vakafamba kwenyu zviri mysterious. Baba vako vachiziva kuti ndini ndokusevisa tuntu kwangu. Handiwaizwa nyaya kwamureva. Variposo vachisekerera vari ipapo. But vachiziva kuti ndiri responsible. You see how wicked people are. Lamentation handi madzibaba edu ndiye akatadza. Madzibaba edu ndiye akanoromba. Baba vako ndo vaisabva mun'anga. Ndo vaisararama magumeza avo aisabvaruka. Asi ndiwe nhasi ndo wakubhadhara. Ita nezita ra Jesu. Nezita ra Jesu. As I pray. Zvose zvakaitwa kumhuri kwedu. Zvisinganditendera kusimuka. Ndinozvinyaradza nezita ra Jesu. Ndinozvinyaradza nezita ra Jesu. Ndinobvisa zita rangu. Urejesa yemhuri yangu. Nezita ra Jesu. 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 Nezita ra Jesu.
are they saying about the network? Which network is the network? Abachetauri. Look at who's reaching it, Amazamba. Can I only pop up in any sacrifice? Not to know any sacrifice. Yes. Yes, you can play pens. I did not ask you to play pens, so if you want to play pens, you play. Wakanyudzwa nerange rover yakapiwa ng'anga unotopa budo futi nesacrifice. Wazvinzwa? Zvikwambo zvakatorwa zvakanzi uyai ndipei mari in exchange ndakupai vanasikana vangu nevanakomana vangu wese. Unotopa buda futi nesacrifice. Hello? Amen. Hello? Amen. Izvo zvaizvo zvokuti munofunga kuti wakabata mari chaunotanga kufunga kuvhairira vanhu. Iwe kuchiza uri kumusha kwenyu hakuna akambosimuka. Have you not seen kuti munhu wese kune imwe family kuti munhu wese angosimuka, wese angosimuka chete, you will die. Kana uri murombo havana problem newe. Dei unotanga kuverenga mari so zvavakuita zvitendero foundation yedu hatitendere izvozvo. Vanoita izvi tinouraya, you will die. Any occultic altar in my family, as I pray, scatter. I need to pray that prayer.
Jesu. Every altar of my father. Kubuda. Inorapidza kurorwa. Inorapidza kubata. Inorapidza progress. Batira moto. Batira moto. Batira moto. Fire. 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 Say, I correct the errors of my fathers. Tonight. As I pray. Enter by the Spirit of God in the first generation of my father. I separate myself. I remove my name from the register. From the altar. Jesus' name. So you're coming out. This is your time to celebrate. You're coming out. Saka urikupinda mufamily ine vanhu vasikarorwa yaona chaunoziva. You are an innocent soul, but your foundation is not innocent. You can take this time to change it. Amen. I want you to read this. I want you to hear this. This is 1 Kings chapter 16, verse 34. In his days did Hiel the Bethelite build Jericho. He laid the foundation and set up the gate thereof in his youngest son.
and set up the gates thereof in his youngest son, and according to the word of the Lord which he spake by Joshua the son of Nun. Go to Joshua chapter 6. That is the foundation of this scripture. Go to Joshua chapter 6. Elena Kazumvazayakush. Mana Kosovahade. Let's try verse 26. And Joshua adjured them at that time, saying, Cursed be the man before the Lord. Cursed be the man before the Lord that riseth up and buildeth this city, Jericho. He shall lay the foundation thereof in his festival, and in his youngest son shall he set up the gates of it. Jericho yaparadzwa. Joshua anotaura chituko pamusoro peJericho. Anoti wose uchada kuwaka masvingo eJericho, uchada kusimudza Jericho. Anozvita, he will lay the foundation. As they are doing that, their son will die. Huh? That foundation you could it is a case that was put on Jericho. Huh? All that with the youngest son, he shall build the gates of Jericho. In black. First Kings. It says Joshua. There came a king after 1,000 years over those words were spoken. A man rose up, akaenda kuwaka Jericho. But haana kuziva kuti Jericho ine chituko. Inoti anowaka pano unozvita at the expense of your son. Your son will die. Now, achipedza shoko paakaisa foundation and his son died and said, wow, what is it? You don't know. Hello? Uda kuwaka marriage. Tasaka wanhu wese wasaita marriage mfembi makono chiziva here. So they say you do it. You pay for it. And this is how you pay. So many ways. So many ways to pay for it. It's a choice. As I pray now, I decree, have mercy, mercy. Because we know but it is only the mercy of God. It has given you that man so that you can correct things in your life. Hello? Unoswell to sacrifice of no ones. No sakamusika sacrifice. Was no does it? No. Could you 1,000 ya pinda panoti? And school age, kakakuni mota ya wina so. Unazata mwenye mota zeliza minazo. They were tools for you to use to secure your future. Maria Kakuba, they were tools for you to secure your future. But you ate your glory by yourself. God gave you something. Your foundation. And start on a new foundation. You know, 10 years old. Some of the cars, you are driving your own testimony. Your own miracle. Your tomorrow. You are eating it today. Mary, I would tell her, I was all right. I will not, but some be 7, but you are not be 7. He allows 1,000 to come. All the 1,000, all what you do is you are busy buying handbags, cell phones, and all these things. The next thing you go back to 0. God gave you a weapon. Boss man is a weapon. Hello? Amen. Those saka. Okay, not even in Swiss.
God demands your heart. But if you want to access the blessings of God, it's no longer about the heart. It's about what you're carrying in your hands. I want to know and I'm Ramba usingatadzira vanhu zvasosha ramba uri mbombo. Vanotadzira vanhu vachibudira because they've mastered how to enter into the courts of God. Amen. Hallelujah. Ndega ndidzokorere zvinhu izvi. Ndati vamwe wedu mafoni ati kutamba nawo ndine iPhone 7 iri kune iPhone. Ndine iPhone chakuti ndine Samsung the best. God gave it is a weapon to secure your future. And you are busy playing games on it, and you are busy playing games on your marriage. Shoko raMwari roti mazuva amaApostora vanhu vainotengesa dzimba, minda, secret yewealth, minda nedzimba vouya vozvipa kuma wose panga pasina kana murombo. Because in the kingdom you gain by what? Abraham bring Isaac to the altar. Then he brought Isaac. I want you to feel like a father. Feel as a father. Your son, your only son. The one that you've waited for years to have. Then God says, give me that one on the altar. Pay up yes. Then apedza izvozvo over auya over ezvinezvi nokuda kuti wandipa pay yako yese ndakuziva kuti unondida. Saka pesa apa ndingasina kutrust. Some of you cannot be trusted right now because what you if you get the miracle that you want, you will never see again. You cannot be what? Trusted. Will only clap hands when you see you in church again. So when you give me what you love most, what you cannot share with anyone, when you give it to me, when you are able to release it, then now there's nothing that I cannot give you. Now you are a father of many nations. You want to be a father of many nations? It is not by prophetic declarations. It is by what you saw. He gave his only son an option of giving Ishmael, but God demanded Isaac. And you say, don't you know that it is I that make men to make wealth? But you are making it. You think it's your education. It is the grace of God. But your love has to be tested. If it is genuine love. Pure God has to go through fire. How many are ready? To put Isaac on the altar. Deliverance by sacrifice. This week is for foundation. My foundation is to I'm coming to we are in a mombe. We are in a woku. We are in a mbudzi. Rega ora a mombe. You don't for several way where I'm going on mombe around. Papa ora mombe. Roparere ota imire kuda ropa bozi several rafa. Yes. People are just dying mysteriously because the altar says if you trespass, I will prosecute you. How I prosecute you, I choose. Amen. Coming out, tell your neighbor it's not easy. It takes a lot of determination. And Jesus. You want to follow me? You are doing good. But one test. The Bible says you cannot be a disciple if you cannot carry your cross. You cannot carry your cross if you are not Jesus.
Carrying your crosses, it is death. A dead man does not decide which embers and never figure is Japan. Yeah. What for you? I will still know for him. And I went in there either. And you cannot send them say, I'm sorry. You are dead. And Jesus, and the first thing that God discussed with men when he wants to take them to the next level, it is death. If you can die to that man, then you can say, I will give God anything. I don't care. Then God says, now you are ready. I can give you anything. I can trust you with everything. Amen. Because if I demand it, you will not restrict, you will not withhold it from me. Hello? Amen. Hello? Yes. Nanokupa $50, so ita kutonyorwa headline ndakakupa $50. Unozosekura kwakatina matanga mangani. Unozoti doro rese ramaita pa kunonga simchokonyera itambiroche. Iwe waido. Unofana baba wako unofana mshokonywa waida ubikira ndoro stere. Kwese bidoro racho chibikwa mwezi umwe chete ngwa imwe chete. Sesingachinje mwezi unobikwa. Say foundations. Foundations That are evil. that are evil And wicked in nature. and wicked in nature. As I pray today. As I pray Be today, scattered. scatter, Be scattered. Be scattered. scatter, Scatter. scatter. Matthew 22. Kune baba mwana wana 7 wakomana 7. Huh? All of them they were killed by one woman. Wese. Well, Ramkad's one. At the end of it, then the woman died. She had finished the assignment. But wese wagara pamba so. Wese wapamba wani wazukuru so. Mai wako wachichengeta wana wako yo. Newa sisi wako ni umnikina wako. Wese waripo ipapo. Then it is achieved. Because everyone is now back home. Now you can say, Papa, I've achieved. I'll leave you. Now you are useless. You talk about, you play with altars, you play with foundations. Say foundations. Foundations That are wicked in nature. that are wicked in nature. Broken. Be broken. Be broken. Be broken. Urume akauya alipana 2 Kings chapter 16 verse 34. Akauya after 1000 years. Kunowaka pano pakatakura chituko. Pakataka kuwaka pakaziwa kuti pana patakauzwa anowaka pese patawaka panapo. Anozvita mwana wakanofana kufa. Achipedza kuwaka foundation mwana wakafa. Wakana nemuprofita asekuza zvikuita atama kuti maybe attack. Hapana kana attack ingeri front. Chauraya munhu ishoko rakataurwa. Yes. So some of you die by accident and people say akafa accident. Accident ndio yashandiswa. But wewe semushaka wanofana kufa accident. Say unasokumba kunywa chifana accident. Mwana wese, I've told you of this story. Some of you that were close to me. Kune family mwe I graduate. I graduate. Dero kuswa chikepiche che. Ando ngaswa chikepiche che. Mfunga zosangana. Aupenga. All of them they are graduate, but all of them they are in the streets. What is responsible for that? This life that you live is too spiritual. My assignment today is to open your eyes into the spiritual realities. Ask Ab, akabuda, akabuda unorwanas. All of a sudden. Second, 1 Kings chapter 21. All of from nowhere akangofunga kuenda kuhondo asingazivi kuti kudenga kwanga meeting kufa kwake. Dauti ndikutsanangura zvinhu zvibozo unofana kubetsereka. Mwari anoti ndoda kuuraya avo. Ndingamuuraya sezvo kwamari kuti mweya wake akati ini ndichaenda somwe wakati ini ndichaenda as a lying spirit into the mouth of all the prophets that he has gathered for himself. Marakati enda, you will prosper. So in the realm of the spirit, Ahab is dead. But when you have found out physical, she knows Ahab. I just said Ahab. No vangu mukashida lakini kuondonisi.
mambo weSyria ndobva apa instruction pamuri kuenda kuhondo neSamaria musaye vanhu, just go for the king. Who told him that it was the king that was supposed to die? Ndobva apfeka vadisguise kupfeka haana kupfeka samambo. Ndobva hondo yapisa mumwe mukomana bva angokanda musewe randomly ndobva vanorova mambo apo hondo bva yabva yaimire. This life you are living, kuna unataka pada so in life yako. In this life, may your eyes be open. Yes. Yes, Yes. wakaonochirara hapo nemadhimoni asingaiti. Hautombodi kuudzwa kuti nemadhimoni, zviudzwa kuti nemadhimoni, ngozvitsura, kutozvitsura, zvinamatire, usati wanamatira prayer point andove dzinga madhimoni ari mauri. Those demons are dangerous. You die, you die. Yes. Wakaonochirara pakadai so, vanhu vanogadzira life yavo ione zvivindi zvokurara pakadai so. Wozojera kunakidzwa kuti receive. I don't do that. And it's not bad, but I don't move in that dimension. Hello? Uri mwana izvozvo uri mukomana une time yekuga. I wish if I knew these things that I know today, ndichiri mukomana. I wish. I'd known these things kudhara. I wish. Uri musikana unofunga kuti kuroorwa kunaka kana kupfeka mataiti. Famukasa nyama dzako dzise panze kwanda zvinoita kuti nhunzi dzinomanya kutsvina. Kwakanzi hafa nekuroorwa chii chaanofanira kuita chiise mweya wechifambi. Saka vanonga vachiti ifambi. Ndosaka pana Joshua chapter 6. Joshua anopa shoko roti endai kuimba fambi, but musadigire fambi. Go into the harlot's house. Don't bring me the harlot, bring me the woman. So the mufambi momo mune mukadzi anotororeka. And then one of these ufambi wakavhara. And when Rahab was delivered, she became the mother of Jesus. You can read here in the lineage of Jesus. Yes. But Satan akaona mangwana akachisai ufambi. It was an attack on the life of Jesus. But when what was supposed, do you know what she did for her to be saved? Akarwira was sorry, akavara mimba yake. She did something and she attracted favor. Amen. You don't just attack. We have to treat to a man of God and say, man of God, pray for me. Then you go. You have nothing speaking for you on that. And you think that things are going to work. I was ready when you say, okay, kutsika pachonzi chenganga so yakati matsikane bhutsu $100 unobvisa ubvunze kuchechi ndoko unobvunza mubvunzo ora zvito kangwara. It is the higher that blesses the less. You have no capacity to bless me. You can't say, I'm saying this, I'm correcting something. You can't say, God bless you to me. Hakuna blessing enough to you coming to me. The blessing comes from here, there. Because it is there. Wakwana zvotodaro inonzi bridge. Meza bridge. Mwana dai so. Ndikubatsira munhu mbarara. Because atina nguva kuchechi tinotadza zvamuda kunzwa. And these things are not explained in church. I declare a miracle and you don't know how the miracle comes. It does not work that way. There's a way that miracles are attracted. Hello? Una business rako richinje. Hauna unaenda ku business. Philip unaenda kuita basa. Hauna order inotaura basa rako. Munhu aunaye mushopi mo same person. Ane chidumwa chirava chokufema so chinoti munhu akapinda nemari chinoti papa. Iwa hauna anything. Wakagara so. Awakagara naye ane chuma cheredhum. Ane matombo pasi pemurimi. You have nothing. Kumba usiku
You have no altar that speaks for you in this life. In this life. You die like a chicken. This is why Psalm says, even though you are God, don't you know that you are God, but you die like me. You die like what? Even though but because I'm zero, you die like what? When you qualification, you think people just get employed. One CV again. And now I'm going to bask with the pingo. You think it's about your CV. They will take your CV and throw it in the trash. Someone will come and someone will be called as now in the as now just to me a CV actually. Could you have bus? Your CV are going to your candle. What makes people ignore you? Then the Carora, yes, what to Veron, Pamchat, sort of by present joy to send you out of that marriage. Unoro, open a marriage. Usnaku Gadzra, Shamakos, no rampage of Rova. You think you are going to stay. If you stay in that marriage, Kuna Mary Panaparoga, my marriage, I so not because I couldn't get Okarawana. Nice marriage. You got Rachi? Where they want Wakavuka kwenye wana. Ukarawana nikakwenda kupi ukarawana. Boss wewe mimi yake ndase yakwao. Kucho tunaomba singadanani. Vanodanana. Pari kune chakaya pakati pawo. Zvama kuita izvi kweda zvitendero. Kweda zvidi? Zvitendero. Zvinotendero zvinoda kuita zvinhu zvako. Usati watanga kuita uchibvunze. Tinotendera kuti izvozvo. Tinotendero. One day I was praying and I saw a very big snake. Very big snake. The snake was flying. I tried to tease her, following me. It was since I'm so. Nenda maya da fira maya so. Does this you don't want then it flies. Wow. How do I run away from that? I saw myself it came. And if you know where I'm coming from, I know what it means. Hello? So this snake was coming from the waters. And immediately I woke up, I knew what it means. Yeah. Okay. I need to kill this thing before it kills me. Yes. Anything that you don't stop in this life will stop you. Najua. That's in our minds. How to push it to me in our mind. Wamoni mara kutsana ngura muzvimadream. Takuda kuratidza kuti yamuka wona zvikuitika. I think kupisa 7 times ngubiwa sana. And God is trying to communicate something to you. Have you not read according to Job 33 that God speaks to men in their vision, in their dreams? When men slumber on their beds, He speaks to them, but men does not perceive. Hello? Sometimes before I even get into something, I'm not sure. There's something that there's an accident. Let's pray. Then you see that thing coming. But change our neighbor. Was my time guided him something that doesn't come profit. Lord, you seem to is it 2 days ago? I got to Terena. She told me that owner to she accident. Usually I take it. The she drive and they to drive, and then that accident happened. But it's she and I need to slow drive. I'm saying, just come and drive. But I want to. Then I realized it later. I stood tower boss. I could have avoided that accident. But the guy said,
But of course I was protected, everyone was protected. Anything. And things just like that. God speaks Amazon. Amen. Seems to walk out. It's an strategies. Strategies. Don't push up. Don't more to change. Message when choose as more points. It would shida unganigitiza mu kufuna mati. Hallelujah. Amen. Tunanyegeza mu say. Zvose zvinhu mumini zvisingatenderi. Uyoda kuita mari but kunotendera kuita mari kufamily. Zvinorambidza zvakuda kuti zviitike ndizvoda kuti vatake nhasi. Ndonoziva mushure kunorambidzwa chi. Zvinorambidzwa mushakuda zvose zvinorambidzwa kwenyu. Hello. Amen. Saka unoziva zvinorambidzwa kwenyu. Hazviri izi tasa baba wako. Ndaudza vanhu kuGlenda ukaenda kuona turi kuenda kupi. Mazvizwa Philip. Check your father. When you check your father, but you will be worse than him if you don't change it today. You just check your father. Even when as soon as you go again, not just about God, do like father like son. Jesus says, the will of who? What I see my father doing is what I want. Simple. No, if you don't do anything, we can never change your life. Zvose zvinorambidza kubudirira, zvinorambidza mari, zvinorambidza favor, zvinorambidza kurangarirwa, zvinorambidza kudiwa, zvinorambidza kubata zvinobatika. As we pray, we command fire, we command fire. I want you to pray. Shala baba baba, ratako peteku, shala braku, ripa. Ratatatu, shigedegedegedegedegede, rika baba baba, ratatatu, sheribebebebebebe, ragarirai, mana, meretete kusuku baba, ragadagadagadagada, Yeah!
Amen. Say, I'm coming out. I am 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 coming out. Huh? Jeremiah 35. The word which came unto Jeremiah from the Lord in the days of Joachim the son of Joshua, king of Judah, saying, Go unto the house of the Rechabites, and speak unto them, and bring them into the house of the Lord, into one of the chambers, and give them wine to drink. Then I took Jezaniah the son of Jeremiah, the son of Abaniziah, and his brethren, and all his sons, and the whole house of the Rechabites. And I brought them into the house of the Lord, into the chamber of the sons of Anan, the son of Gedaliah, a man of God, which was by the chambers of the princes, which was above the chambers of Messiah, son of Shalom, the keeper of the door. And I set before the sons of the house wine and cups, and I said unto them, Drink ye wine. But they said, You will drink no wine. For Jonadab, the son of Rechab, our father, commanded us, saying, You shall drink no wine, neither you nor your sons forever. Say foundations. Foundations. Say foundations. Foundations. Neither shall you build no. So, listen to this. Listen to this. Once I shall tell now. Let me repeat again, verse 6.
But they said, we will drink no wine. The son of Rechab, our father, commanded us, saying, you shall drink no wine, neither ye nor your sons, forever. For what? Forever. For what? Forever. Then verse 7. Neither shall you build a house, nor sow seed, nor plant vineyard, nor have any, but all your days, not some of your days, but all your days, you shall dwell in tents, that you may live many days in the land where you be strangers. Hello. You see those are foundations. Rechab under Afakari. Huh? But asada aka builder, aka raiser foundation. Foundation yacho chinzwa kutaura kwara. Mwari aunza shoko nemuprofita kuti vana ava inonovatora vana vaRechab waende kuimba yangu unowapa vaini vangu. Ishoko rubva kunani? Kuna Mwari. Rishuka kumuprofita anonzi Jeremiah. Jeremiah anoenda neshoko raMwari kune vana veMaRechabites. Vanoti muprofita zvamataura tazvinzwa, but let me remind you of who we are. Kwedu kwatinobva, sekuru wedu wasati wafa wakaudza baba wedu, baba wedu wasati wafa wakaudza isusu tisati tafa tichaudza vana vedu, vana vedu wasati washa vanofanira kusiya shoko iri kuti hapana anofanira kumwa waini, uye hakunafanira kuvaka imba, hakunafanira kudyara mbeu, uye anofanira kuine minda, kunyange mikana yekuendazvo iripo hatitenderwe. Reason kuti tirarame makore akawanda kunyika yatichaenda. They entered into poverty in exchange of long life. Hello? Amen. So you are coming from such a family. Kwenda hakuna munhu anofuma. Aiwa, 120. Kuti vanorarama zvokurarama zvezvi. Rwadzo kose vasingafi vana. Zvavo wazorore. Posi kurarama kwacho kuri kuti waremedza. Vanorarama, but they are in serious poverty. A transaction happened. If you read deeper and you start by the Spirit of God, you understand that in that family, people were dying mysterious and they went to consult. And they were told, we exchange. But away from you. In exchange for long, one another so come on, where say? But a banana and a basco, a banana and a bar. So no Korea, my eating. Taifema. Yes, Any wicked altar from my father's side raised against us, I command by the power of Elohim, from a heavenly perspective, I declare and I decree that that altar be broken, be broken, be broken. Say by the power of the Holy Ghost, any ancient voice speaking in our time, silence you. Sekuru akasofa kare. But zvawakataura ikoko zvikuitika nhasi. Urimo muchechi. Bhaibheri vakatakura kuona iti uchirara. But zvisingasundiki. Sunda so. Unoziva mhiko dzatakaita. I'm a new creature. I will declare and I will decree. Stop it. It's not out of ignorance. Revelation is needed.
Amen. That's why I've been declaring, you bind that, the more you bound, the more loosened it looks like. I declare. Sometimes declare one. Anza shawa kabacha. Saka chicho wakaita kuchinja loyo. Huh? Imagine. I need apostle somebody powerful. In the name of Jesus, madimona no chema. Kule madimona no chema wenda. But kule munga singa chema. Anu karas atombo ataka na sign utari pasaripo. Aabve nemoto. Anotokuza kwa tinogara kune moto ati. Tinotobva kumoto tishuya pano. Anotokuza kune moto uri naro kudarika wati kune kwatinobva. Asi izvo zvinotibvisa. Tinobva. Kana unaziva key. Yes. I declare your door to be opened. It needs a key. Get the key and unlock the door. You make it easier. Hello? Drama, religion, in church. Yakatendera ngwa yakareba yakaita correct. Iyo iri wrong. Kuti munofana enda kuchesa kazvishana. Wakamboona mabrother kuchechi. Brother ndangazaka kuchechi. Vano aina so. Vachitaura nematongues evatumwa. A brother nema sister. My sister ndachidziso. Hakunoti Jesu. Jesu. My sister. Church. Mapenza service mapanzabo. Zeza kuti man of God, it's so change. Man of God, Hanuza. God is that was powerful. Man of God. You over 50 cents. With all those thick diamond times, you type on the mind. Yeah. Yeah. But was there any time ecclesiastical vawuya? Ndakaona era paspeswa. Vanawe matimambo. Wachitala nima times. Wachitala kuma all night. Asi wachigweshwa nenamo. Ndakaona vanawe nganga nevaroi. Wachidrive ngoro dzemo. Wachifamba nemalambogini. Vanoziva Mwari. Umwe dzavo dzakaboka. An error is to be corrected. Chichi nozikana nemunhu asingana mati chausiri kuziva iwe. Chamito taite mari vane hama dzavo saiwo dzakana kunamata kuchikwanisa kuita so kunamata kwesha hakuna basa. Because tiri nani by far kudarika. Isu tisingatonamata takatorohwa. Isu tisingatonamata aimi. Saka kunamata kwako kuri kopi. Motaiva tichafara kudenga. Mira ndikudzo usati waenda kudenga. Kubatsiri usati waenda. Lazarus unomuziva mukomana murombo. Wakamuziva nezvake. Wakamuziva Abraham mupfumi. Wese vari two they made it in heaven. Wese vari two wakaenda kupi? But why koko? Maposini vanopasa hana kuchinja. Lazarus anga ari mubosomo ya Abraham. But vapaita mumwe mujaha apfumira ngarafa uri kugehena. Ndobva rateta zviwindi zvokuti baba Abrahama ndiudzirewo mufana uyo akagara padumbu renyu andidzikirewo pasa vanoudza hama dzangu. Kudenga koko unenge uri murombo futi. Zvidhererwa naruko uchitotumwa nemabhosi epano vari kugena vari kudhadha sairo uko saka zvako zvodanzi ndichaona kana ndasvika kudenga hati kugadzira kumusha. Jesu anoti, if you are willing and obedient, you will eat the fruit of the land here and now. Wakafundikana kuti kana manager acho ndibasa rei tikadzongorarama wani futa mefree umani nonsense.
to ever to fail. Wakamona wakakutikana. Wanoda wakamona zvekubasa chako chako. Munhu anakakuwenga anoita effort kuti influence vamwe vese kuti vakuwenge. Ndikosiyana problem newe. Akati vanhu vese vane problem newe. Ndizvinoita vanhu muupenyu. Akashaya mari anotangozoita mari yana basa. Aiwa amani ine basa rei? Ine basa rei mari? Asanzi. Asinda inenge nemusoro ikandimboitaura. Maybe unozofunga omega. Inenge inechi kuona kwangu. Paposwa kunzi zvoni. Murume asina mari anogona here kufadza mukadzi. Papaita mumwe munhu apindura. Pacho tisatotara zvemukadzi. Iye wacho ari kufara here asina mari. Murembedza komenti kutaura nyaya mwana wevanhu. Iye wacho asina vacho ari kufara here. Saka ndinoti zvapindura. Mafunge maonero angu. Ayo ezlo murudo. Tazvonoto handie rudo rupinde makoti. Zvibikwa. Vanhu vese vanokaramba nawe. Waitodanana, kudanana chete akumisikidze imba. Ndio kudanana ndio foundation. Kune zvinhu zvakawanda. Wakapinda mba muno handiye uchonongoza room ine. Haina one room. Hello? I have to do it practical way. Yeah. Robotica. Wabuda pana wakazvitasa zoti unonga kuti zvimagira kuti apa panoda kugadzirwa. Yeah, yeah. Apa ndo zvinofana kuita vanhu vanoenda kuchechi. Kuchechi vanhu vaende kunonakidzana. Unofana kuti nhasi munhu akakuona nhasi mangwana akakuona wakuziva something. You are more powerful than what you were yesterday. Ndo chechi. Basa rechechi is to equip people to be able to face. Zuwa richabuda nhasi handizi. Muchibva panapo wanoda chimwe kumbo. Muchibva pano masikati odana manhero oda futi sapa. Wotanga kuudza mwana kuti Mwari achatirangarira. Acharangarira imi masidumure ruda kuzhe tiwe chikafu. Yes. Makristu amene kuti akaudza kuti amanamata amene kafu achachikanda mari mapoketsi munhu akakuroyai. Dayo aizlo muchifema. Wakona washoba level kuti uchiti ezlo muchifema wozoti wakundikana Satan apedza niyo akupeta so. Kuya pano panyika kunofema. Wale wasufema. Chachishamisa pakufema kwako chino. Chaunoti chikuru kudi kufema. Kuva nasi chinda maonero ako. Dala indatu mbewana sadza. Ndoto kudada ndatumbo wana sadza. Waudi zvakanaka wakaita sero. Uri nguruwe. Tunonga kageza nomutsvaka madhaka chete. Murume wacho tombo naye. Haivina shange kavani kumba chitombouya. Who told you that they mean to do that? Kana ni murume akadaro. He said that Namata can't remember a joint trip teaser. Kuna not that hey God hates divorce. Who's that what Tanangura Vesi or Fantango Tananguration's marriage? But she not chi. So was about a divorce who Papa was to marriage. Yes. What's so one is what God has joined together. So question. Were you joined by God? Huh? People, there is religion that is killing people in church. That life is so dear. That there's another chance there. I'm not saying run away from your husband, but my marriage, my trip. David ano so a lot I David ano Michelle. I'm not in the champa Michelle so that Michelle becomes a snake. So I hope you are cards.
an assignment. You look for this sweet. Baba wamekumba, wakuda information, ndosaka wakumba. Unaona msukuru wa Jezebel, basa lake anu assassinate maprofita. You are a prophet. And Jezebel is saying to you, you marry her, that ministry will die. Is it a marriage? Or magamiti sana because magamiti sana. My marriage, I understand. My more divorce today is because of these things. Foundations that are not meant. What's what I'm telling you? When I'm in the marriage, because I can't kuchuka. Kati usho. I imagine akapedza. The next thing marriage yakusheka. Paka hapa ni pastor in the marriage. Wanzayo mwana mukadzi anorambirwa chi upombwe chete. Chokutanga ambori mukadzi here. Shokama not he who finds a wife, not a woman, not a lady, but a wife. Kureva kuti a wife asi mukadzi anofika madress. Asi mukadzi akapfeka wig. So teach not the wife because these things not the wife is actually find it among women. Right. Even a husband, anofika my trousers. The Bible says a man shall leave his family, not a boy. Okay. Hello? Amen. A man will marry for a purpose. A man will marry for a purpose. A boy will marry for pleasure. Zibatsiro nemapono zvese kwaari chanofunga chete chinowani pagara panenge pasitori namarriage awo saka vanotenderwa kuzviseparata futi. Hello? Amen. Kune vanhu vakatumirwa naJona marriage yavo wakatanga kusinga 10 years uchichema pawakabuda boys reserera kurora. Have you not seen mufemi kuti mwana anenge akazvibata so achikura but something will happen to him? Yes. Anomitiswa. Yes. Anorespekta nemunhu wese unzi kamwana aka kane hunhu but family iyoyo ine chinhu chinoiteera. Hazvina basa kuti wakadzikama, hazvina basa kuti unopengereka. Script 1 usina kusiya mwana pamba. Saka unotanga wasiya mwana zai pamba wozonororwa ikoko kwauri kuendawo. There are families like that. Gee, what is responsible for this? Altars. Nabatsira munhu. Kuti vanhu vese vakabata mari vakabata aya. Varume. Varume. Unzi muri marume mukubata mari so. Varume vese nyacherera neni included. Funga dzako dzinosangana. Unotanga kuzofunga wasisina mari. Takati munoza mukadzi wangu. Takaita mari this time. Takangobata chete mari. Waibata inotouya ichiziva kuti apa handitenderwi aive nespeed yekuenda. Unonzwa so even wakadzi vavamwe vacho so asina garisa uyu aenda atenga masiblings adzoka inopera $100 apera $100 kupera kuti makatenge chii chaicho alright mari makapedza mari yagara yange ichapera hazvina problem ice cream achionera zvimukaka zvakasana neshuga zvezvi zvange zvinoshamisira vamwe vachiwaka osobvunga point aposo nokumuka kuti ndinabata urumongano pemari akatoona kuti bosi maitomboipiwa zvina kutanga zvaka maitomboipiwa but pamba zvakazo tokupai muriwo chete saka ndakubuda chichisipo madomasi imari $2 wopiwa $2 no extra zvozika kwainoenda kana takukupa extra. All these things are just altars and foundations.
kuchechi kuti apostle muri mangani pemandira mateo isu tobva takunza kuti aisambokupa here daimbondipa saka zvakapera nei kune murume woti kana andisina mari anga ari good anga achida kutsvuku chakaita sweet I love you no I know kana ndiri I missed you mira iboda kubatify no saka the true love is to be tested huh Yes. true love is to be tested kuna vanhu vanodanana because varombo saka vanodanana kuita vanhu vanodanana because vanava mari kuene nayo mari if you don't know how to handle it kune problem kusave nayo futi if you do not know how to handle that situation kune futi chi dambudziko dzakatoparara because vanhu vakanga vane mari dzakaparara kune dzimba dzakaparara because vanhu vakauya vakashaya chi mari because they do not know how to handle it ungazoendi katisina kubata imwe yako nyaya bata imwe yako anoziza ndapostori ndinamatireo mukomana ndodana ndazoti ndiye chai chai mvunzo wangu wokutanga kuti iwe uri chai chai question apostori ndinamatireo akaomera homwe yake haatombokuti asiya project all these things people go through them because of a lot of misery that people are going through. You're laughing like this and you know you're going through these things. You need to look at these things and change. Noita munhu akabata phone so akafonera vanhu vanozoti vakuda kukumbira mari. Hello. Ndina Philip. Ndifendiwe. Patakati akambira pana network, pana nogeo. Chakamira manje. Amablazo achitaraje. Oh yeah. $20. Denga ndabirwa ndarasa. US ndarasa. Kokungoti akuzika kuti nyaya dzakaziperi munhu saka anongoenda kumastrategy ndadya tsono ndada say all these things zvoita kunge zviri correct but people have failed their lives. Hallelujah. Kune munhu anonyepa pasi akafanira kunyepa anonyepera munhu afanira kumubetsera because he's saying oh takuzoti oda kubetserwa azvigari zvakamubata zviri strategic kana zvakumubata zvinomubata pari strategic pakuda anomisfire I think I see. Hello. Kuti mukomana ndiye chaiche akauya but aikutarisa achitakuona kuti ndiwe here zvakashanga kuita kwatama ndikumbira airtime asati auya waitikura nande airtime handauti wakumana kusatengera usikana my airtime but kufunga kuti watooneka project kako kwekukumbira airtime and by that alone chatu wakachedza bosi mukomana akabva kuna apostle kana nebaba kana nana anoziva chinonzi mukadzi chi wakamudza makaritadisike mukadzi saka wakauya semukadzi akati kuda mukadzi I'm looking for a wife and but iwe ndongosiri iye wakamisbehave ngadai wakangoye patience maybe 1 month or 2 months ungadai wakatororeka haunofanira kubetsereka chete haungauye kunongosiya magumbezi ako anodhura nemba yako yakabhadhara rent yawakavaka wega woya kuno wodzokera futi wakadaro never. You can say that again.
dressa chinhu chechokwadi muupenyu hwedu. Kune vanhu vasingadi kuadresa live vanoti akati ini ndokwanisa kukuona ndotokuiresa ndotokuita kunge kuona zvoti wakatomvisa kuti ndimwana anatombona ende zveshoka ndiri ndendisina ndokwanisa totokuona even uripo. Kuna vanhu vakadaro manje mumasituations kuti akaona situation anopretenda kunge situation isipo iyo iripo inoda kuadreswa. If you don't address it, it will address you. Hello? Saka nasi mukomana panapa uchiri musikana uzaona vanhu vese vasingazivi value time vanhu vakomana nevasikana ask my wife sometimes, do you know if there's anything that I'm worried about? It's not even money, it's my age. Inondirwadza arutenda era nasitatoneso tatorowa karo nezuva tatonase ndinorwadzwa nemakore vakomana nevasikana hakuna nokubvunza kuti ndichamboenda kugomo kunogadzira life yangu ini kuti ndiende ndofanira kutsvaga clearance tamai kusirugasa ikamwana vanosei kuna macho kunoshanda ndindamuenda kakugoma akasungubva kuenda kugoma ndokosona ndoita chinhu chakanaka bata ndakubva zvikaita se zvakanaka handichadzoka unosvika ukasvika ukono ndichi taifuwa makaenda. Saka you see the protocol that you have to go through as a married man. You have all the time to correct your life. Take advantage. Amen. Take advantage. Yes. Especially if you have access to this information. Take advantage. Hallelujah. Amen. Then we celebrate our victory. We are not only going to celebrate. We also join our work to celebrate our victory. Victory is celebrated in moyo. You know, celebrate for nation tomorrow. Yes. Man, never to hear about money. Makaja say, Makadel. Ask her more than she know. Me Makadel. Je veux la couper avec toi finish. Quand je dis à she know, me Makadel say. Ashan. Wakada uri baba uri bororo uri family ndinokuda uya ndinokugadzira wakaya kuno unogadzirika but kana vakuda zvekuno manje zvinozviwanikwesh auya wakadaro enda usina moyo asokana nezvinhu mumaoko wakaendazvo funza anga asiri aifanira kuropafadzwa zvinoitwa nemunhu ada kuropafadza akazviitwa akaropafadzwa zvikanzi nababa wake voice asiriro asi miri ndiwo nevertheless akamuropafadza chaiye akaona voice chairo akasvika blessing yayo. Hatuende moyo kulotora I give you my heart. Alitashini maranda chini moyo wako. Ha? Tama mara kuna mata moyo. Zvakatanga zviri correct ndisi. Zviri kuti kalevo ke chobani karimo. Vakasara vari ikoko vamwe vachienda vane mwoyo yavo kunamata chii mwoyo kunamata mwoyo as long mwoyo wako mwari vanoda mwoyo uyo kamwoyo wako unapiwa kusvitsa tengesa maputa atekwe pezira wapazika wega vakatengesa hembe pezira wakutozipfeka dhiyo Success in this life is not determined by your innocence, it's determined by what you know. The mysteries that we know gives us advantages. Hallelujah. Amen. You can be coming from that family singatende kuti zvinhu zvitike mulife mako and unoona vana vazero father vakati tozviziva imi makazvigamuchirenda munozvichallenge asizosangana nemi. We are challenging this satanic law. Yes. It has to be changed. Yes. And the law was changed. Yes. But in the good decide
And I will do what makes men merry. Joshua umakwenda atibate mari. Vati baba varabata mari. Ndozviziva, but not for me. Ndichaibata. Why? I have access to the mysteries. There's a provision in the system of God that you can change that law. Hello? Ichokwadi. But kune family ya Abraham, inoti marudzi osati aropafadzwa kuburikidza naAbraham. Tachitarisa murume anonzi Abraham taita sei. Pese paenda arisa oti. Pese paenda arisa oti. Iwe uda kuclaim kuti mwana Abraham usina oti. You cannot claim the blessings of Abraham without assuming the responsibilities of Abraham. Amen. Nasika. Kana makawetu wachazvinzwa izvi. Unofana kupa Buddha chete. Awaudenga vansi kuchishona kune shona inotanzwa navanhu wavhurikedzwa ndi. Pandicharamba ndichitaura kuti munhu abude. Ndicharamba ndichitaura because ndakaona kuti vanhu kuti vaziva his information, repetition. Unoramba kuzokorora. Ndosaka point that now it's not harmful to repeat it. Even ndakamba kuchitaura, I will write it again. Hello. Amen. Hello. Amen. Father bettereka. Amen. Tarisa pete nemusha kwenyu. Wakambona chinhu chichizvizokorora. Last year wakabirwa. This year wakabirwa futi. Eno nomobirwa kana waunganidza uchida kutenga motikari yako, uda kutenga stand yako. Usara futi unogara uchitanga. This year, next year, people will prepare for next year. Not in next year. Even this year, next year. Hallelujah. Amen. Kwedu. Maperembudzi ose kumuri kwedu. Asingati kupinda parosangana rudzi rwaMwari. Maperembudzi ose asingatitendere kubata mari, asingatitendere kubudirira. Ndorayira nezita raJesu. Ndorayira nezita raJesu. Ndorayira nezita raJesu. By fire, by fire, be destroyed. Be destroyed. I know something. What I remember, they were excommunicated. Excommunicated from money, excommunicated from marriage because of leprosy. The Bible says a bastard shall not enter into the kingdom. But disqualify. No sure about the person on 5 or number 5, how do on 4? Because in Jordan number 5. I was praying for a certain woman, I end up with a nice thing. Is that like I don't want to so I rip. This one. Si vile na soko no chako. Na kaisa si vipala iko chakwa. Ustoso nda kaisa ikushekwa. Mumbamako muno soda mna mupinda mbava ndo karanteka. Passport kana chisika ndo chakuburitsa ugoishaya. Yeah. Ndana kapinda mamangu apana. Ndaendere 1. Toko kudai so pa mamembo kutaka kufaira. Ndakaita la passport yake. Makapinda nepai. Takapinda togaramu. Togara naye. Moya wose nogara naye uchikutera uchikumonita ngaubatire moto nezita raJesu. Amen. Munanesa 5,000 apo. Mangwana anona pane 1,000. 4,000 aenda ku Swiss. Tada kumbonama. Ya time kunama. Now, I want you to pray and so to I want us to how to mochema ne life yako ndio kuziya kwa ukuvu. Kwa nini utona uone should come life yako. Men of God, you can be very anointed but frustrated. We
unayo oil so izoti ndakasvika madhimoni anotisa vanhu vana vangu vachitambura kuti vadye so itori breakthrough nokudya kwavo iko kune shoko inotaura nhasi ndakwegura. I've never seen the righteous of God being forsaken, but yochitonge wakatizwa naMwari. Kuve munhu waMwari hakukuexempted from these things. Hear it from me. Kunzi maapostoli kunzi muprofeti yawinayo, but aimise zvakawakamira. Pachinzi atibate mari hauna pawerenga kuna 2 Kings chapter 3 kune muprofita akasiya mhuri yake yakutorwa nechikwereti. Ari muprofita aiprofita kune zvekunema zvechokwadi, but akasiya vanhu vari muchikwereti. Vana vakanzi vakutorwa kwavo kunobva chikwereti chababa chakakweretswa nababa vana vasipo. Dainda navemeno vaiswa nemasutane zvimahembe zvatezvingopfekerwa tichingotenge vafunga kuti vabude wozonobata maiki haubude nekubata maiki. Haleluya, haleluya. Kune zvinobuditsa munhu ndozvinofanira kutsvagwa nemunhu. Kune vafundiso kuti ane zodzo bozana singaziyo. Ndakambokuziva last time, don't judge people when you don't know what follows them. Kune vanhu kuti every time when they want to rise up you sleep with the anorara nemwana wesangano akazvita last year akazvita this year unofunga zviri normal. But as a family yomba kwavo kune polygamy. It may be here out of that came out of wedlock, and I don't declare nation. And when they are married, it was sure. But the plan over, but that somebody named one. So I put them go much villa motor up in them church motor villa. I count a weakness, I got some guys, you melt. Because of what follows them. But people don't know these things. They will judge them. And I don't justify it. It's wrong. But you need to know what follows them. Naman, he was a captain, a mighty man. With him, Syria got deliverance. But I will not tell him. Wakamona so, a gentleman. He won for hire. Unotomuchiwa but the novel the media akati machembe zake dzineropa. Kune vanhu watesa so from outside unowachiwa akanaka. What right unoti awa do life ichitasa kunze but vane maperembuzi. Hello. Saka kudanwa naMwari kuita mufundisi akukumise kuti undile nezvinhu izvi. Because there are pastors that are too powerful, but with all their powerfulness, never zawan I feel I'm not too short ago. I pick them back. I don't profit of the shower. I attend there with a bus. My guests and I are really run. Yeah, as I don't know why. You play with this life, you die. Chichi nenda tizungua some of you nataka ndina suka tunaita all service. Ndio blawaya. Now, makomo manganara around. Chinoni konzesa kuti ndikwire nditapedi. Then so, ndakenda nawo. Bawande pastel. Vanofamba. Aiteshifamba. But someone tungopisira matema ala. Pisira matema ala. Isimbisi shikana mara. Hello? Those are even as much things men of God, but man, those are also Siana. She says some of those days is favor, ya mwani. Kune shukishwa na ujo, kwa dzidzo, muiteshi ndio muiteshi. Ona hiyo very easy to attack. I think wakaromba enono mbasha. Ana ushika na jifungo tukuromba. Hello? Amen. Hello? Amen. Nukubatsira mumunaje? Amen. Mapere so, ona mwana mprofita akapinda mjeriko.
Abuda mjeri kwakumkombe. Atotaura muprofita kuti ndijeri yakanaka. Maerede kuti akamanya kuti profita maita asi vana vese muno Mwari bhare mvura inowawa. Vakanaka vanasikana vemhuri iyi bata varoorwe. Vakadzidza asi marombe. Lepros. Maperembudzi. Anokurambidza kupinda pane zvaunofana kupinda. Boza kutenderwa nemaperembudzi. Hello. Ndakutopedza in my closing. Ndaibvunza mwana. Ndina yakwana mamen of God. Takasiyana kudanzwa kwenyu. Ndaibvunza mwana wakati zvoni. Ndaibvunza mwana wakati kufunga kwenyu prophet Makandiwa. Hawana vanhu vaenda unawo kuchechi kana kumaprayers kumakomo vasinonamata panguva yavo. Vari kudwaniwa. Sezvitonge ndiwo vega vakanosimuka wari wani. Kune vamwe vaitobvira nemoto kuvadarika. But kune zvinhu vasina kudhila nazvo. Murume wezvo akadhila nazvo. Zvakamutendera kusvika kwaari nhasi. Saka ivo vangu taimbofa mana iyoyo. Zvakazodii. Ndakadzidza nayo. Uyu. Zvakazodii. Ndaitombomukopesa bhuku rangu. Makamukopesa ichokwadi. But mulife munenge matone zvokukopa zvine basa kwaari. Because maimukopesa inonzi algebra. But anokwanisa kukopesa kuti mari inowanika sei. Because mari kunoida. Saka vakakopa zviri right akagona kuita zviri right. Watoone zvekudzidza even aimbokutora bhuku rako. Ndoupenyu. When you don't honor people you die. Amen. Kune vanhu nhasi vari kutambura because madzibaba avo akatuka mafundisi. Kare! Takanafundiswa kuti zvazvikuita raising an altar for their children that will speak against them. Jesu anoti makaona maprofita makafana nemadzibaba enyu. Even though musiri makaona but when that and you pay for it. Jesu. But Jesu aripo kwaenda kuti Jesu asingaregereri. Auti madzibaba enyu akauraya. Ezvo makutenga matumbuso pamakowe maprofita mutonge makanaka. Madzibaba enyu what your father did you also did. What is it? You okay? You mukura mangani? 3, 4. Who's the roller? Member mangani? 3 days above. That? 3 days above. 20. Per day. Musaba abashiri. Only 3, 4. From 20 to 3. Jesus anointed. Lay your hands on the sick and they shall recover. They shall recover. Remember tiri kugoko kune mukadzi akaita 18 years achida marongo. Tikaona kuti Saturday like this. Akati by Wednesday pasina evidence utongoni marongo. Akatifonera 11 o'clock. Akati apostle andinanga na sign. Pocha mwangu daiso otova pasisina some will recover. You will recover from that. Jesu anoti enda kumba yefambi. Bakala modzoka musadzoka nefambi. Dzoka nemukadzi ari mufambi. There's a great man in you. But akakava. Tinobvisa chakakava the greatness in you. May it be removed. In Jesus' name. How many are able to do this place? Deliverance comes out. Tinoita. But tinotanga foundation. Tanga kuma window. Tanga foundation. By the way that I have spoken, Jesus says, it has made you walk. Love. The out.
zvose zvakandiita zvinorambidza kuda kwangu uchiri kuitei batira moto batira moto batira moto batira moto batira moto batira moto fire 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 fire. That garment of shame, I want you to shake it off. That garment of dishonor, I want you to shake it off. That garment of disappointment, I want you to shake it off. That altar of disappointment, that wherever you go, you have to be disappointed. That wherever you go, you have to be hated. I want you to pray. Whatever is speaking against me, Father, as I pray, Shalababa, Ratalababa, Rigoskova, Zete, Yalababa, Shalababa, Regete, Yalababa, Ratatato, Shepeku, Mana, Mareke Dekada, Shaku Parate, Ika. In the name of Jesus. Rapa zvakatarisa madzimambo ako kubudirira zvirambe nezita raJesu. Zvakatarisa madzimambo ako kubudirira zvirambe nezita raJesu. Zvakatarisa madzimambo ako zvirambe nezita raJesu. Zvakamusunga sezvakasunga vamwe zvirambe nezita raJesu. Sunungurwa nezita raJesu. Sunungurwa nezita raJesu. Sunungurwa nezita raJesu. Sunungurwa nezita raJesu. Sunungurwa
Ratatabrao, Jepepepe, Jalabababa, Rapagababa, Jelebrahazibahati, Mana, Marato, Toto, Baha, Jalebebe, Maragaba, Jalabababa, Wakatala utatibunile, Wakatala utabunile, Akatala utaururwe, Wayawatala utabunile, Wayawatala moto. We all know how to take it motor. We all know how to take it impact. We all know how to walk it. No matter moto. We all know to shine la mahara. No moto. Ese taracheso. Ese taracheso. Ese taracheso. Ese taracheso. Venga baba Ima kovasa dina taladia kush, ratete prokovasa dina antalas. Iko perete kete kush, iko vasa dina taladia kush. Jesus. Mwari we Miko dzakaitwa kuma village kwenyu, Miko dzakaitwa patino upereko. Mashita Mwari Wosa no benefita nekutambura kwangu. Wesa no benefita nemisodzi yangu. Kuva nhasi ndinoraira kuparadzwa kwako. Ndinotaura kuparadzwa kwako nezita raJesu. Nezita raJesu. Wosa no benefita nekutambura kwangu. Every altar in my father's side ino benefita neupenyu wangu. I remove my life. Jisimza maoka yako. Utarisire kubatwa neupenyu wako na Mwari. Mwari akubata upenyu wako iko zvinezvi. Ruoko rwaMwari ngaruchitambanudzwa kuti rukubate. Upenyu wako tinozvirayira kuti zvitenderwe iko zvinezvi. Tinoririsa the power of God to locate you right now. The power of God, the power of God, the power of God, the power that delivers, May that power locate your problem. May that power locate your foundation. May that power locate your altar. May that power locate your altar. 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 Look at the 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 altar. Look at. Look at. Ndinoraira simba raMwari. Ngaribate upenyu wako. Ngaribate upenyu wako. Ngaribate upenyu wako. That right there, the power of God. Touch it, touch it, touch it, touch it, touch it. Right now, yes, yes. Ushers, please, hold it. Right now. The power. Jacus, Eprakos, Jacrakos. The foundation in your father's life. Bring it here. Jaleba babaro saladaha. Jekebebebe, Jacus, Ikabaratis, Rekus, Ibrahasu. Nora era foundation yose. Correct it right now. Correct it right now. Correct it right now. The power of God. The power of the Holy Ghost. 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 Right now. Deliver here. I command the stars to shine again. I command the stars to shine again. As I bring of Mike.
Now, just let her, and then when she comes, just make sure she does not fall down. The Spirit of God, the Spirit of God, right now, right now, right now, touch it, touch it, touch it. Father, thank you, Jesus. Now, remove. Now, Spirit of God, take it to realms of the Spirit. Correct every error in your foundation. Oh, thank Now, you, Father, thank you, now, Jesus. now, in Jesus' name, I raise your hands where you are. Yalabaha suvaza hadina kabaha. Ima kabaradina koveza hadija hadibarako. Ina bara sakus kadina antala bahazuf. Lena kovasova hadi. Lari paradise. Ikalabahasuf. I release her from the altar of the fathers. Now I want you. These things are very practical. Can you come? You are saying whatever you are bringing to the altar. I want you to come now. In the name of Jesus. Let go. You are saying, men of God, even if you are online, you are saying, men of God, I want you to connect. I want you to connect. You are online. You are saying, men of God, I need to correct my foundation. There is a possibility. I want to pray for those that are going to put their altars and declare a change, a turnaround. Rakus, plate. You are there. I want you to come out right now. You are saying, man of God, now I know what is responsible for the outcomes that I'm experiencing. Come forward now. Jabrakos, Ibradiakus, mana gosh, Ekos Kalabahasosh, Ikabahasovahagi. Just make a line there. Jakus, Lakus. You cannot continue to go through that way. Whatever your fathers failed, you're not going to. Zate, Pekus. Fire! In the name of Jesus. Labradeakus, you may not remain the same. Janinakos. The altars of the fathers. Ushers. Jacabra, Telabahazush. Black! I release him. I release this one. I release him. In the name of Jesus, you will not die the way of your fathers. In the name of Jesus. Correction of errors. Generational cases are being turned into generational blessings. Generational blessings. Now, Father, I break the altar. Black! Hey! Yes! Black! Let it be. I said, let it be. In the name of Jesus. Now, release here. I said, release here. You altar. Release here. I correct the foundation. I activate a blessing of God upon your life. Right now. That blessing is being activated right now. Every altar that has been opposing your life. Silence! Yes! I said yes! I silence the altar. And I release the blessing. I release that marriage. I release that car. I release that destiny. I release the stars.
In Jesus' name, she'll shine. She'll shine. She'll shine. In the name of Jesus, you will shine. I declare the altar broken. Stand there. Mana koza. Stand there. Jacques. Ligabada. Imana. Correction of errors. Errors. Corrected. In the mighty name of Jesus. Now. Bring in. Shakos, Pratos, Kalaba. Kuvan nasi shakutira ngashukurekeze. That manipulation. Break by fire. Break. And I release you. I cleanse you. I give you the power to make it. In the name of Jesus. Now. Let go. Any false spirit, check out. Make way for the Holy Spirit. I deliver her. In the name of Jesus. Come. Father, in the name of Jesus, whatever they are crying for, generational curses broken. I release a generational blessing. Yes. In the name of Jesus, I declare it. So shall it be. It is well. Father, I thank you for your life. Name of Jesus, I silence the altar. A new foundation. Yes. Thank you for the oil of God upon his life. Whatever resisted, I give it access granted. Father, let the oil upon you in Jesus' name. Amen. Thank you, Lord, for grace to possess nations. Favor, doors opened. In the name of Jesus, thank you for her. Father, I thank you. I bless your name. Cases are broken in Jesus' name. Amen. Come. Lahima Kazova Hadish. Whatever she gave, let it speak for you. You are writing supernatural. Hadish. Hey! Magadima. Come close. I declare for you. Name of Jesus. Father, whatever she's going through that has been denied, I pray for open doors, favor, restoration. Doors open for her. In Jesus' name. Amen. Let it go. The name of Jesus. I release her. I change the family pattern. Now, I touch your blood by the blood of Jesus. I touch this blood by the blood of Jesus. Release her. Let it be. Release him. Press it back. I release him.
I release him. I release him. I release him. I release him. I release him. These hands, I anoint them. I anoint these hands. Fire. In Jesus' name. Come. Everyone raise your hands. Kumatenga.
Touch your people. Touch them. I want you to open your heart as you lift your hands to Jesus. Are there still people there? Yeah. I want to pray for watching me. I every foundational altar in your life. Those that are online, you are watching, you dedicated your data, your time to watch. Whatever God is doing right now in this place, may He do it also wherever you are. I pray for every soul that is connected from the internet. I pray for you. May your story change. I correct your foundation. In the name of Jesus. I release things of those people. I release them. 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 In the name of Jesus. Father, I bless you for what you are doing right now in this house. That you are changing lives, you are altering destinies. Oh God, stars are beginning to shine again. Their glory is coming back on them. Father, altars are being corrected. Generational cases are being turned into generational blessings.
Right now in the name of Jesus. Right now in the name of Jesus. Jaku para. Ushers, take note. Take note. Ushers, take note. Jala. Generational cases are being broken. Are being broken. Are being broken. Are being broken. Hey. One go to my window. One go. Generational cases are being broken right now. So just help them from where they are. From where they are. Just open your eyes. Just open your because even if you are online right now, you can still connect. You can still connect. Jalima Kova, I'm changing things right now. Generational cases are being changed. Just open. Don't worry about what is happening. To leave those people. Right now, I turn generational cases into blessings. Right now. Mind that one. See what the Holy Spirit is doing. Generational blessings are coming right now. Hey! Thank you, Father. Thank you, Jesus. This hour, we are on a certain season of time. The angel that has come to release your blessing is just right, is just here. I want you to connect, open your eyes. Open your heart, open. The Lord is doing something new in your life right now. Shakus, paratus, pepe, paruskapa, rakus, le pepe, sakus. Hey! That which now stars are shining again. I command your stars to shine again. I command those stars to shine again. I command those stars to shine again. Your glory. The glory rising again. We are rising again. Now! That marriage, that sour marriage is changing. It's changing. That job you are believing God for, oh, God is granting you right now. I see it right now. I see God changing someone's life right now. Believing God for a miracle. Now! Power! Shakus. Lehiva Hazish. Minds. Rakus. Ikalaba. Rata. Rakos Kataba. Ribababa. Ratos. Epratos Kaba. Rikababo. Generational case. Ragatas. Kwanamazimbuya. Jalena Hazuvadi. Generational right now. Oh, altars are being broken right now. I tear down altars. The altar of your father. The altar. Now, you spirit, live here. In the name of Jesus. Check out. Now. I said check out. Make sure she does not just fall. Rakus e parada. E paradosh. Regetswa. The oil of God. That yoke is broken. It's broken. The burden is lifted. Now. Name of Jesus. Ngodzwa kuti vamwe vapinde zvavo zviite usasarerera nevo connect. You are saying, man of God, I want to plant my seed, whatever it is. Please empty your account. If it means whatever you're going to go an extra step, it has to be done. Hallelujah. Amen. Jama kadabaragadagade. Ila haziva sakusa kila kadavaha. Evaza azo zeina.
I release the power of God on that back. Right now, you, Lakiva Sahadi, Bratos, Kabarenia Kush, Imana Hazuva Hadesh. Be protected, be protected, be protected, be protected, be protected, be protected, be protected in Jesus' name. Now, right now, they, Jacus, Eladabaha, Zekus Kapra, Epereniakush, Zaleprakush, Epasakus. Black! Now. I bring your life into alignment with the will of God. I bring your life into alignment with the will of God. Whatever deposited in your body, in your blood, in your marriage, in your business, in your work, right now as we are praying, I want your life to be released. Listen to this some more. Pogamira person to this some more. Dress some more. Moto. Fire! Yes, leave them there. Leave them there. Jalina Jeketeba. God is doing something. Levratos. Kila Makadosh. Just make sure wherever they are, they don't bring them here. Ikoko. Something. It's not about Apostle Ike, it's about you connecting. Even if you're online, you can connect from there. Yakusa Labaha. Imanakus. Pana zvaitera rudzi rwako zvako kusiya iko zvinezvi. Pana zvaitera vana vamai vako kusiya iko zvinezvi. Pana zvakatera madzikoma ako zvako kusiya iko zvinezvi. Pana zvakatadza madzikoma ako ndazvokusiya iko zvinezvi. Rakos. Debora anoti river koshiki ndo pakapararira vanhu vose. Mweya wangu pfuura nesimba. Mweya wako ngaupfuure pakafira vamwe. Mweya wako ngaupfuure pakafira vamwe. Mweya wako ngaupfuure pakafira vamwe. Mweya wako pakafira vamwe. Mweya wako ngau jara daga likapa pakafura vamwe. Pakatadzwa nevamwe pfuura. Revocation, pakafira wamwe. Revocation, pakafira wamwe. You are not going to die. Panotozika not apana svika apa apana nodarika. Zvinotozika not apana nodarika makore aya kurarama edu. Ndati pakafira wamwe pfuura nezera Jesu. Pakafira wamwe pfuura nezera Jesu. Ndokunzwika here? Amen. Fura. Uvoregedza namai vake mwana uyu. Ivoregedza nehanzvadzi yake mwana uyu. Regedza iwe generational case. Regedza mai vake. Regedza. Naiye wacho muregedze. Altar. Foundation. I correct you today. If I break that foundation. I correct it by the blood of Jesus. Chakabata mai wake, chakabata iye, chakabata hanzvadzi yake. Break! Name of Jesus. Yes. I said, go. Who are you? I said, who are you? Now, angels of deliverance, torment that spirit. Now, 1 to 7. Let everything chakabatwa chakava chitika. 1. You are believing God for anything.
I want you to connect as I'm counting to 7. Let that thing locate you and let the power of God hit you right now. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Be released. Yes. Reggae mwana huyo. Reggae. Name of Jesus. Those that are watching online, I declare for you right now. Shaiti kam family menyu zvinokutera ngazvikuregedze. Ngazvikuregedze. Zvinotozika ndo zvinofidro zvinouraya vanhu. Zvinotozika ndoro ndo rakaparadza vanhu. Zvinotozika ndo rakaparadza ndoro kumusha kwako. Not on you. Dibora anodeliver rwizi rwakare. Judges chapter 5 verse 21. Rwizi rwakare. Mweya wangu pfuura nesimba. Ndinokupa rekudarika. Ndinokupa simba rekudarika nezita raJesu. Ndinokupa simba rekudarika pawakanza udarike. Lagabadagadagosh. Jalababababaradesh. Uchopadarika chet. Pawakanza udarike yoka. Maria wakanza breaking that limit. I am breaking that limit. Put on a certain or what certain figures in this life. Hey. That limit is broken. Limits. Don't worry about what is happening to others. Just connect. Look at me. Don't worry about those ones. Look at me. What? Just focus. That limit yokuta udarike ipapo. Ndikukuraira upadarika nezita raJesu. You are breaking out of that limit. That cage, you are breaking out. Yes, you are breaking out. Break out. Kune munhu ari panapo on your right side. Sorry, on your left side. Kune chinhu so chinotonge chiri kufamba. This thing chinotonge chiri kufema. So, who is that person? Jalika Baradosh. Lekratos. Anna. Left side. Just up. Somewhere here. Left side. There's something chinotonge chiri kufamba. If you are there, raise your hand. Lekaba. It's you. Jacques is on the left side. Lakavada Baradesh, Ikabradus, just come forward. Ivekle Maglazu, Rakus Kabaradia Kush, Italabahaso, Jacus Salania Kush, E Parate Karus, that gadget. If you are like that, as I'm praying for here, I command you to be released. Jacus, raise your hands. Marabahasus. It is on the left side. I paralyze it now. Look what is happening. Look. Unaweza start a strategy. Abeleka mwana, it will be hard to save us. But you cannot come to this place and go the same. Look what is happening right now. Jakomana katos. The deposits are coming out. Jakaiswa, that thing is coming out. Die! That thing is dying right now. I take its life right now. This thing should not send a message, but signals out. Anything that is in your body that sends signals to your enemies, I command it to die with immediate effect now. Bring it closer. Where's the left side? This is the left side. It's somewhere there. Right. I determined it. I remove it.
Lashibata. I take the life of that thing. Mind us. Jale kabaratata. Segura goita pasipa kontresa moto. With a new life. Now go check out that snake. It's a snake. Now cut off the head of that snake now, and I set you free. Free, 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 free. In Jesus' name. Amen. I deliver you. I command your life to be released with a new life. In Jesus' name. You are believing God for a business. There's a contract that you are believing God for. You are online, you are here, you are believing God for a contract. You are believing God for a tender. Where you are right now, you are not coming here. You are just connecting by opening your heart. And I release the contract. I release the business. I release the mercy and the grace. Now. I connect you with the right people. I connect you with the right people. I connect you with the right people. That business. I call clients to your business. I call clients to your business. I call clients. Oh! Shakus. Hey! I release partners. You partners. That oil is coming right now. Yes, I remove the embargo, the limitation. Removed. Yes. I remove it. That thing is still there. I still feel his life. Now. You. I want that spirit to lie on the floor, flat, and live. Help her to make sure she just, I don't know if she's sleeping, just help her as she's going down. Help her. I want that spirit to go round now. That thing die. I said, later, just do something resist it. Don't resist it. Make sure she does not just hit. Now, I feel it is losing its life now. Yes. It is losing its life. It is losing. You see that? Life is going. I take the life of that thing. I take the life of that thing. I take this life. I take the life of that thing now. Die! Yes. Let her like that. Let her lie down like that. And we'll finish that deliverance. Now. Itapese pandairambizwa kubuda. Zvose zvandainza ndisuzobata. This week munana yangu iri kutanga. Ndiri kuzozvibata. Ndinozvidzosa kwandiri. Nezita raJesu. Whatever ran away from come back by fire. Zvose zvakabiwa. I recover. all. In Jesus' name. Clap hands for Jesus.
Don't beat us. Whether you are online, whether you are here, you are saying, men of God, I want to do something big that I've never done. Maybe it will. Go out of your way for another miracle that is also out of way. The deep call it unto the deep. It may be day you are saying during the course of this week, I'm going to do it, or tomorrow, or I've heard this word but I'm not prepare. I want to, because there are people that God has to bless. And these are the results. I want you to come forward. I only want 5 people. Jalina Kobaradosh. Ika Bradoveze Iakuratosh. You are going to go out of your way. You know you are going to go out of your way. You are going to give something that you've never given before. Come. Kadosh la kivra hazija lika bada saku manto mekosa iko brahazija lika bahaso la. That, where is that woman? Come. Yeah, raise your hands for revival. Just stand there. I declare, because of that extraordinary action that you have taken, may the Lord do an extraordinary miracle beginning now. Beginning now. Beginning now. Beginning now. Beginning now. Beginning now. Father, you know why he has came out. And I have only released the word that you have told me to release. I pray for him. I settle the matter in Jesus' name. Amen. I don't know what God is going to do, and I don't know why God is doing. But, Father, that decision, Lord, I pray. Now, the name of Jesus, let them testify by Friday. In the name of Jesus, let them testify. Me pasakush. Thank you, Lord. Open them. Open. In Jesus' name, I declare for them. That woman, this thing is, what was actually Naruso? You're not going to, don't come here. Just make sure someone is just behind here. The dragon, I cut the head, I cut the tail, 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 I cut the head, I cut the tail by fire. I take the life of that thing by the power of the Holy Ghost. I appear in Chipinge right now. This is where this thing is coming from. I appear in Chipinge right now, and I attack that woman behind the scene. Yes. In Jesus' name. Amen. Clap hands for Jesus. Regaindi batsire mwe munhu Jesu anoti uyo anonzwa manzwi angu omaita anofana nemurume akangwara akavakira imba yake padombo. Mhepo payakauya imba yake yakaramba yakadii yakamira, because the only foundation Christ, the rock. Hallelujah. But uyo akanzwa shoko asina kurita akafana neuyo akavakira imba pasend. Mepo nemvura pazvakauya zvichirowa against the house, it collapsed. It is wisdom to hear the word of God and apply it.
Life at elementary group no saka pauchafa even magafa aufe ne wanu wakazvarwa nawo. You die alone and you also appear before God alone. Learn to take responsibility of your life alone. Abraham anakuudza Sarah kuti ndakwenda na Isaac ku altar. Amen. It was personal. It was personal. There are levels sometimes where even you don't even consult anyone. God has spoken. You take an action. Hallelujah. Amen. I'm going to pray for you, everyone. Raise your hands, all of you. Mwari mazvita nevanhu ava. Mazvita. Ndinorayira simba raMwari pane mumwe nemumwe. I seal their testimony by the blood of Jesus. I seal their testimony by the blood of Jesus. I seal their testimony of Jesus. This word will not be stolen. Let their hearts be good soil that is fertile for the word to give birth. In Jesus' name, I pray. This time, shall I say that for fellowship? Huh? Fellowship, you can cut off. This time, shall I say that